Guys, itai muchitega vamwe guys, itai muchidedza vamwe maswera sei komanheru mamuka sei salivonani dhumela madhekwa nhapudzi muri sei guys kumatima nenyika aiwa. Today we are going Tembi Fuyanema sister, how are you? Tiri pano Patience Musambidzi bekezela moyo aiwa shikai mugare necheipapo itai muchitega vamwe guys vamunoziva kuti vanogara vari pano letu hansati ndamuona letu hidha marwei wacho vvip hansati ndamuona hanzi hatina coffee right. Hey, kana usina coffee indatongoti ndikuda coffee because ndakatonetsa apa ndichinzwa hope ndikati rega asi guys chandoda kukuza ndechekudai chibvai mangogadzira coffee dzenyu ane mapopcorn motora mapopcorn enyu muchiteerera live vari kuita zvari kuita mubva mangogarira pasi because we are going to have a long night. We are going to have a long namuza zvepadiaries kana vanhu vauya vachida kutaura nyaya dzavo ka tinotongoteerera basa redu isi kuteerera nekubatsira patinogona anditika right. Abigail Gwade uri sei. So guys muzuva ranhasi Yvonne, how are you my sister? Hope you had a fantastic day. But guys tisatapinda munyaya nhasi Chanazi, thank you mningi natoda kumbobvunza guys pana zvatakataurana pamusi weSaturday manheru payapa muri kuita here imi guys kana zviri kufamba sei? Aiwa chimbondipaiwo feedback. Messi Pike ndeipi Joyce Murapa zviri kudii? Chimbondiudzai guys zvatakataurana nemusi weSaturday manheru muri kuita here mudzimba musati ndaenderera mberi. Imi itai muchidedza vamwe guys muchishare live admin share live kumain page wamwasasarira kumasure asi toda kumbotanga ndabvunza guys tikasvika 500 todedza guest tikasvika 500 antika todedza guest dedza itai muchidedza vamwe guys tikasvika 500 tobva tadedza maguest okutanga obva uya anditika asi pana guest wechipiri guys zvandokumbira kuti muiteka ndokumbira kuti mungouya nemadebho wongotorawo bhokisi rako ramatishu woisa pasaidi apa anditika ingotora bhokisi rako rematishu wogara naro pasaidi kana uri seniwe masainas asingashandisi matishu wongotora katauro kako kahengechefu ako wogara nako kari pasaidi anditika wogara nako kari pasaidi handi ndangoti tigari taudzana ipapo anditika. So guys ndatini Saturday takataura zvatakataurirana kucherima uko muri kuita here zvatakataurirana muri kuita here kucherima uku takataurirana guys mave nemazita here mubedroom imi imbotaura itiwe nokuti ina ndingangodi kuti ndingofa mahara ndichingotaura ndichingovawata imi musingaiti zvinhu zvandetichidzisana pano handika chandoda kutenda ndakutenda varume vematraki 10 truck drivers vakandifonera vari chikwata vaya aiwa ndoda kutenda nokuti aiwa ndoda kutenda iva nabhudhi vangu vanahanzvadzi yangu nokuti makatadza kuappreciata handiti makaappreciata mukati rega tifonere sisi vedu handitika apa chamakandinakidza nacho vakazvirekodhera zvavo live padaita live pana pavairekodha live yacho vakachitanga kuteerera vakuda vanenge vapaka matraka avo hameno kuti kupi vakachitanga kuteerera manje vakagara vari vose ndakaseka maresponse saka wani wacho akangwarisa manje aindirekodhera machi zvaitagwa nevamwe vacho achindifowadhira ndakafanira kuseka saka ndinongokutendai nabhudhi wangu kumatraks kana muripowo makateerera mwari kuitire zvakanaka. Thanks for the support and thank you very much pakuti aiwa dzimba dzenyu dziri kuvakika. Thank you nokusenda malive kuvakadzi venyu andika ndongotenda hangu haisi nyore kazhinji kwana vanhu vechirumewo vachieshera kuti madha muri kutibata-bata madha muri kubata-bata kudzimba dzedu madha ramai makatsika ramai makadaro we are fully behind you. Thank you very much hanzvadzi dzangu mwari vakuitirai zvakanaka anditika Fortune Mafungwenya zviri sei ndati guys maane mazita here nsati ndapinda panya aiwa takamirira kuti musvike pa 500 daidzaiva mutipinde pa 500 then ndobva ndatanga. Savannah Rose, how are you? Mave nemazita here atakawira naye kuti munoita mazita enyu emubedroom avepe musati mandiudza saka tongogara pano takatarisana kudai muchandiudza enyu zvino ndingangowawata shuwa kupopota apa mundi mazita emubedroom imi hamudi masana ana candy eyes bedroom amwe ayo saka hapo chandiri kuita zvinendandirege hanzi na Bibiana taanawo thanks Bibiana kana wave naro sara kore bedroom kovamu hanzi kucherima ndekupi Gilda shame sorry wakasarira uzoitsvaga life yacho kovamwe masemana we thank you wakoma laina chibyanza aiwa ini ndinaro ndiri covered. Olivia Box, how are you?
Ko vamwe mazita haufa. Mazita haufa. Mazita avekwe. Alright, nyebe mazita muri kunyara kuti mutauri. Regai tibvunze. Kudzimba uku makachinja here toni yekutaura nana baba. Nemiwo wana baba makachinja here toni yekutaura namai. Hanzi yes simeli. Oh, home girl Kiara, thank you. I'm so happy. Thank you. I'm so happy. Kana wale na rosta lako zvese uri. Thank you. Anditiona. Thank you very much. Anzina senda kana setu wave na rokushanisira no problem. Tukutaura kunyoka nga wari pa live. Batakataura kuti baka makapus. Anditi ko pakuchinja toni yekutaura apa. Makachinja here toni. Hamucha wawati here. Hamucha kuyeka jiva. Maase ipa sasa kudzimba. Because munotaura kana moms. Pasasa pa maase yapa. Murukuita mchitona down here. Maakupa irona chibaba chikafu makafuga mao muchi tenda wana baba kana mapiwa mashandigwa kukirawa kuti ayo baba tinotenda maita moyo shuwa moyo mutukwadewa muri kutenda here. Hanzi na Trisha tiri kutenda. Aiwa zvinofadza. Guys, tave pa 446 180 tasara mbijana tusvike pa 500. Svika hako molini momo tasara mbijana tasara ne 9 people. No. Ne 50 people. 49. Andira utanga pa kutsvaga varume vacho. Asika chaka azvina kuipa unongodzidzawo chero usati wave naye murume kuitira kuti kana azouya murume unenge wakatogadzirika kudhara unenge utori bhokari unenge uchitoziva anditika kuti ndakupinda umu musvitsa tsvene ndonodai anditi maona. Hanzi nakiera serangura mubadroom ndinonzi Rabbit. Oh, that's a nice name. Hanzi BBC visa bhurugwa chopasa. Hanzi volume yato pa 0. Hanzi makabatsira taanawo mazita. Alright guys, itai muchitega vamwe tisvike pa 500. Tinoda kuti titange titega vamwe. I think guest wedu wakutangamirira. Hanzi tinopfuga. That's good. Hanzi yes tachinja. Sivangile vadhau unoona mukareva nemachiti kwai machinja musina varume vainchatiroziva one day or the other. Nekuenda kuri kuita zita rediaries kumberi mbiri ine zita rediaries one way or the other. Murume wako acharasikira pano. Enda arasikira pano iwe usingamuoni kuti ari mu-comment section. Okuona chero taiwa kumbata bota utora bo. Anobva angondibata negweseri oti sisimeli. Ndauya nenyaya yangu. Ndini mukadzi wangu aripo padiaries apa. Anonzisivangile madhau. Zvikadai zvikumba kwanondibaya mhasha ai. Kumba kundinoshaudwa kuna mufaro. Kumba kuna kumira mushe nditogara kubhawa nozoya late zvavata. Tozokubatira ipapo. Saka make sure kuti magara magadzirisa guys. Garai magadzirisa. Nokuti atizodi izvo zvinonyadzisa. Itai guys, itai tichifamba guys, itai tichifamba toda kusvika pa 500. Ndoda kuti ndine good news zvakare. Mai Rumbi nababa Rumbi vakadzokerana guys. Vasewo malavu nemalex guys. Mai Rumbi nababa Rumbi izvo zvikutaura kudai. Kutaura kudai kwatitoita pano kudai. Chiri kutotsva kuMozambique uko. Chiri kutotsva Mai Rumbi vari kushandurudzwa kuMozambique. Guys, guys ndakarwadziwa musuya ndakarwadziwa. Ndandarwadziwa musuya ndandarwadziwa kuti what? Kushua after makorosa yakungoda kungotora kuisa mutoilet. Ndandarwadziwa. But munozvinoita rudoka. Hazvingori easy kuti mungotaurana kuti chadi mungosera like that. Zvinonetsa. Zvazvo ndakataura kuti hai mboendai munotaurirana. Muzotiudza kuti mastikere kudecision yenyu. Aiwa. Kutaura kudai. Mai Rumbi vaichemera lolilola. Anditika. Vaichemera mbolo. Anditika. Izvozvi. Aiwa vari kugutiswa vari kupiwa. Vari kugutiswa ari paMozambique apa. Vari kupiwa. Baba Rumbira vaizvinhu. Zvakaoma. Baba Rumbira vaizvinhu sezvinhu. KuMozambique ikoko. Musaita zvokujaidza chinhu. Rai chinhu. Anditika. Ndo zvakafambira mukadzi ndo zvaichemera ndo zvaigunun'una. Zvimwe zvimunozotauriranawo mamwe maproblems aya munozodiwo munokodzokera kulive kuya motora mashoko makaudzwa panaya mosangana pakati anditika modi motanga. Right guys, tasarigwa ne 8 people kuti svike pa 500. 8 people aiwa vakadzokera namai nababa Rumbi ndakafara zvisingaiti ndafara zvisingaiti mufunge. Aiwa ndafara zvisingaiti ndandarwadziwa musiya guys ndandarwadziwa imi 17 years aisi joke kungotora kunokanda mutoilet ndagwadziwa. Saka izvo Mai Rumbi kudai so let's hope Mai Rumbi muchaya nekamwana ikoko because vari kurikitwa
nayo havari kurikitwa zvisingaiti vavarondishandai munhu ai right guys tasvika pa500 handitika tasvika pa500 vamwe vachauya vanouyawo vachidaro handitika regai tibve tangopinda pagesti yedu yekutanga tiwane kunzwa nyaya yake kuti zvakamira sei right ndakagwadziwa musi uya guys ndakanga ndagwadziwa kuti vedu we ko zvirudzii izvi zvoda kuitika tisefona apa pamunowa muse mira ndisefona apa hello mainini maswera sei ndaswera sisi maswera sei aiwa ndaswera ini mainini tiri pachirongwa tadzoka pachirongwa panapa mukati sisimeli ini ndinoda kumbotaurawo zvinhu zvakaitika kwandiri mukati muupenyu hwangu ndinoziva kuti haisi nyaya inonakidza zvamakasangana nazvo asi zvinona asi makati ndoda kutaura nyaya yangu kuti vamwe vanhu vadiyo vabatsirikane undi-inspire somebody else tiudzei zvenyu kana muchida kutiudza kutiudza nezita renyu chairo its fine kana musingadi togona kupai zita mongonzi vimbai muzuva ranhasi ndiranda kutanga kuonawo rakanzi vimbai mandichayo tongobawo zita rake nhasi mongonzi munonzi vimbai kuprotecta identity yenyu handiti kune vamunenge musingadi kuti vazive kuti muri palive and then motanga kutiudza pakutanga chapo chapo kuti nyaya yakafamba sei aiwa muyasanangurira zvenyu takateerera tiripo hatina kwatiri kumanyira ndokumbira kuti mundipe zita rekuti vimbai nekuti pane vamwe vekuziva no it's okay saka vimbai famba nebhora makasimba here madiaries ndoti maswera sei pachipamwe inini ndiri mudzimai ane 41 years ndiri single mother ndiri mudzimai ane 41 years ndiri kunzwika zvakanaka here loud and clear perfecto okay ndiri mudzimai ane 41 years ndiri single mother of 3 nyaya yangu yakamira yakadai isusu mumhuri medu takakura tiri right tadzoka handei yanga yaita sekufriza handei ore takakura tiri mumhuri medu takakura tichishaya zviya zvekuti pavana 10 ipapo ndingati 8 hatina kukwanisa kuenda takaendawo kuchikoro zvekugumira magrade 7 saka inini ndakupinda panyaya yangu saka inini mai ndakapedza grade 7 yangu ndapedza grade 7 yangu ndakaendawo kunotsvaga basa rechihouse girl ndiri ikoko ndakawana nomumwe munhu wandakasangana naye Gilbert wandakasangana naye saka Gilbert yatakabva tawirirana tikabva tatanga kugara tose tatanga kugara tose tatove murume nemukadzi kuHarare tichigara tose kudaro mai vaGilbert vakanga vari kumusha vakabva vanzwa kuti mwana wavo akugara nechinyi nemudzimai mai vaGilbert vakabva vauya kuHarare vachibva vasvika vachibva vati ndo zvavada izvi mwanangu saka isusu pachivanhu chedu kamurora anofanirwa kuuya kumusha havana kumboita nharo takabva tasimuka tobva taenda kumusha ndobva ndanogara kumusha ndanogara kumusha kudaro iye akasara ari kuHarare aipota zvakachiuya apo naapo kumusha kuya zvadaro pakatanga kuita ndopatakatanga kuona kuoma kweupenyu asi neudiki hwandanga ndichiri handisaizviona kuti ndiri chinyi upenyu hwakaoma zvaiti murume wangu akauya nezvinhu grocery kana kuti auya even kana nekahembo kana nekabhurugwa chake mukati zvinhu izvo zvaifanira kuzivikanwa namai zvaitopfuura nekuna mai vake ini ndozozvitambidzwa murume yabva makanga maenda kumusha kupi apa kumusha kwemurume wangu kupi kwacho murume wangu aibva kumusha kuChivu okay right saka zvadaro paya ndiri kumusha ikoko ndakatanga kuona kuchinja kweupenyu semunhu anga achiri mudiki handina kumbotanga ndazviisa mumusoro zvichingoenda zvakadaro rimwe zuva akauya akatenga mubhedha
atenga mubhedha wakauya ukatomiswa kumadziro kwenguva yakareba. Pakazoita bamukuru mukoma wake because murume yanga iri last born. Mukoma wamurume auya anga asikunzwa zvakanaka, mwiri yake yanga yakutorwadza, ambopiwa sick leave kubasa. Ndobva auya, saka akazotarisa mumba mamai vacho makamiswa mubhedha kumadziro. Ndobva abvunza kuti komubhedha wakamiswa uyu ndewani? Ndobva vaudzwa zvikanzi kose imi muchizochengeta mubhedha wemuno, iye mudzimai wacho achirara chinyi pasi. Ndobva vangoita kamwe kamitingi, handina kukanzwa uye handina kukanzwisisa kuti vakataurana kuti chii. Ndakazongona mubhedha waburitswa wakuiswa kurumu kwangu zvichienda zvakadaro. Saka problem chaipo yakazotanga pekuti ndakazoita pamwiri. Bamukuru ava vakafa ndine pamwiri pari kuma 5 months. Vakazoshaya bamukuru ava. Ndobva ndaita pamwiri paya. Ndobva ndasvika ndisati ndaita pamwiri ndakaenda kunobvisirwa mari. Chakashamisa ndechekuti ina handisaiona uromwe. Asi kuti zvinhu zvandakazotanga kuzorealiza ndatokura manje. Ndakaenda kunobvisirwa mari navamwene vangu neumwe mukadzi mwina wavo. Ndo vanhu vakabva neni kumba kwavo kuenda kuti vari kunondibvisira mari kumusha kwedu. Vasvika ikoko patakasvikira. Zvakanetsa vanhu vekumusha kwedu kuti hatisati takambozviona kuti vanhu vakadzi vanouya kuzobvisira umwe mutoro womari. Ndobva nyaya iyi yasvika kuhama dzangu nekuti tatasvikira pasaiti. Vana vangu ndobva vati kana hakuna zvakadaro, hakuna musha unonzi hausisina vanhu varume, ngavadzoke zvavo vazouya kana vaite sei varongeka. Ndobva tadzorwa paya. Ndopavakazotsvagawo vamwe vanhu musukuru nemumwe wemuraini nemurume wangu ndo vakazoenda kunondibvisira mari. After ipapo zvapfuura bamukuru vazotoshaya. Bamukuru havana kukwanisa nestatus yavo yavanga vari kuti vaende kunondibvisira mari. Zvapfuura izvozvo takugarisana ndapa 8 months ndane pamwiri. Yani 8 months nhumbi yangu ndobva ndakuenda kunosungirwa. Pandakaenda kunosungirwa apa ndakasvika kumusha kwedu, vabereki vangu vakanditambira zvakanaka, nakasi mai vangu vakati batikanei nenguva yekuti mwana wangu inhumbi yekutanga uye achiri mwana mudiki, manonokerei kuita sei kuuya nemwana wangu. But zvinhu zvakangogadzirisika. Ndobva ndazvara zvakanaka, ndane mwana wangu. Ndakagara 2 months pasina munhu auya kuzonditora. Kusvikira vanhu vekumusha kwedu vazoona kuti 2 months dzapera, vanhu vakuzviziva kuti mudzimai waane mwana. But hapana kana tsamba, mazuva acho kwakuchiri nezvetsamba, hakuna kana tsamba yauya kana kuti vari kukumbira kuti timbogara nemudzimai wavo kana kuti dino, vanhu vacho vakangonyarara. Ndopa ndakazopiwa sisi vangu third-born medu. Ndobva vandiperekedza. Tichinosvika kuya ndakaudzwa kuti mwana wangu ane 2 months kapa, ane 2 months ne 1 week. Ndosvika ikoko zvikanzi mutemo mumusha munomu munhu anozobvumirwa kurara nemurume, kurara even kana mubedroom make kana mwana ave ne6 months and above. But chakandishamisa ndakasvika pari nemukadzi. Mukadzi uyu anga aripo. Mukadzi uyu ari kutorara mubedroom mangu. Mukadzi uyu ari kutorara pamubhedha pangu. Saka sisi vangu manje semunhu angati kureiwo kudarikawo inini dzavo pfungwa dzanga dzakushanda kuti vataure munhu kutanga kusvika mumusha umu kuti vandibvunze vakabva vanyarara. Saka musisi wangu akaita mazuva 3 ndobva vaoneka. Ndobva ndakuvaperekedza kunokwiriwa bhazi kwakuri nedistance. Saka zvakaenda kunoitika mai ndiri kuperekedza sisi vangu paya, inini manje zvanga zviri kungondibata mumwoyo kuti ndibvunze wokubvunza chaenda handiri kumushayiwa.
ndobva ndangoti ndiri kupedza sisi wangu tichingofamba sisi wangu ari kutaura nyaya zviya zvekungoti mune muchingotaura muri true apa ndiwo vanga vakatobereka mwana ini ndakangotanga kuchema sisi wangu vakundibvunza iya kwauri kuchema kwakanaka ndobva ndati sisi inini ndiri kurwadziwa nezvandakasvika ndichiona handisi kuziva kuti chii chiri kuitika zvikanzi nasisi aiwa usacheme inini ndofunga pamwe vakati havakuudze inini ndiripo pamwe vachasara vachiita sei vachikuudza sisi vangu vakabva vaenda asi vaenda vachinosvika kumba zveshe vakanosvika vakanotaurawo mafambiro avanga vaita nekudzoka zvese inini ndasara manje ndopandakazotoona kuti munhu mukadzi uyu ari kutogara pamba apa munhu uyu ari kutorara mubedroom mangu utori futi mukadzi wechinyi wemurume wangu. Saka iwewe pawakaona mukadzi uyu aripo wachirara mubedroom hauna kumbogonawo here kana kubvunza kuti ko ava wakasvika uchivatiswa paiwe? Inini ndaitorara kumba kwanga kuri navamwene because vakandiudza kuti hazviiti kuti urare chinyi murume ipapo akanga aripo. Saka murume akanga aripo iwe vachana vamwene asi waitoona mukadzi uyu achitopinda bedroom ako. Saka chete wanga uri mudiki wakaita sei? Hauna kumbofungirawo kuti mungave mune mukadzi uyu ndiani wapinda kana kubvunzawo murume pawakasvika iwewe pamushapa nasisa kumurume wakakutambira sei? Vakanga chekutanga vanenge vakashamisika nekuti takangosvika zviya zvisina promise sezvo kwava kusina communication. Tasvika kudaro hapana munhu wakuti akambotiudza kuti pane zviri kuitika kana kuti pane zvavepo. Vakangobva varamba vakanyarara. Inini handina kukwanisa kuti ndidini ndibvunze asi nepfungwa dzangu nekuona 3 days dzatadagara nasisi vangu idzika ndanga ndatozviona nekuti mubedroom mairara umuka ndo manga muri nehembe dzangu dzandakasiya. Ndaitopindawo ndichitotora hembe dzangu dzekutopfekawo ndichidini asi ndaitoona kuti munhu ari kutorara mubedroom ari kutorara pamubhedha apa pamwe unotosvika mubhedha usina kuwaridzwa. Machira ako here Kole? Mumachira iwawo angu iwawo. Mukadzi fesa hauizivi wataka kuiona pamusha penyu ipapo? Fesa handiizivi handisati ndamboiona ende mukadzi uyu anga ari muhombe futi kwendiri. Ipapo inini kutaura chokwadi ndakazoita mwana uyu ndakamuzvara ndiri nechinyi 17 years. Kureva kuti ndakapinda mumba ndiri nechinyi 16 years. Asi mwana ndakazomuzvara ndane 17 years. Zvadaro kudaro ndobva pandakadzoka ndobva ndabvunza maiguru. Ndakangotera maiguru vaenda kurwizi kunowacha indobva ndangoita sendiri kunowacha manepukeni emwana. Ndobva ndatera maiguru ranga ratove following day ndobva ndati maiguru ndokumbirawo kubvunza kuti ko ndevapi ava ndiani uyu handisi kuziva handina kana kumbopiwawo introduction. Maiguru ndobva wangoti mainini zvakaoma handizivi kuti ndokuexplainerai ndichiti chinyi. Izvi zvaitoda kuti mai vakuudzei ivo kana kuti ivo bamunini vaite sei vakuudzei vega. Ndobva ndati saka ndosvika kupi ndakangoita sei vanhu vacho hapana ari kuita sei ari kundiudza. Zvikanzi vachakuudzai kana kuti ndichataura nabamunini kuti vakuudzei. Ndobva ndanyarara ndozvavakangondiudza chete. Ndobva ndatobva kurwizi kuya tatopedza kuwacha enda nguwacha zvimanapukeni zvazvitori zvishoma apa ndandangoita zviya zvekuti ndiri kuda kungoita chansi yekuti nditaure namaiguru ava. Tadzoka pamba tatobika atove manhero acho tapedza kudya ndopavakazoti mai vemurume wangu ndopavakazoti zvikanzi zvawaona izvozvo zvauri kuona izvozvo ndo zvatovepo. Ndikati handisi kunzwisisa mama kuti muri kureva kuti chinyi. Zvikanzi uyu mukadzi wemurume wako. Ndikati zvikanzi ndikati kutanga rini. Zvikanzi akasara achingosvikawo iwe waita sei pawakaenda kumusha kwako. Ndikati alright. Ndikati sei musina kuudzawo sisi vangu kuti vaende vachiziva kuti ndaane mukadzi nina pano.
zvikanzi hatina kumbozvifunga, ndobva ndanyarara. Saka zvakanga zvakuitika ipapo ndezvekuti panga pari nekamuzukuru musikana uyu kamuzukuru ndakangoroorwa ari achigara nambuya vake, mwana womuvana. Saka muzukuru uyu manje akanga akatonzwa kuti unofanirwa kutonditarisa pese pendinenge ndiri, kana kuti ivo vakambobva pamba kana kuti vakaita sei vanditarise zviya zvekuti handisi kuita machances ekutaura kana nemurume here, kana kuti ndinoenda kubedroom nemurume kana kudini. Inini munguva yacho pandakazviona kuti ndo zviri kuitika, ndaifunga kuti pamwe vari kutya kuti pane chivanhu chiripo chokuti sezvo vakandiudza kuti mwana hazvibvumirwe kuti utange warara nemurume mwana asati asvitsa 6 months. Saka zvadaro kubva ipapo ndobva ndagara mwedzi uwowo mwana wangu ane 2 months, mwana wangu asvitsa 3 months, mukadzi aripo. Wechi4 upenyu hwacho hwarema. Ndobva ndati ini ndokukumbira ndiperekedze kumusha kwangu. Zvikanzi zvaita sei, ndikati aiwa ndoda kuenda zvangu kumusha kwangu. Hapana mwana ave nemwedzi mingana akaita simba. Mwana wangu anga ane 4 months. Some still mubedroom ukasati tombopinda kana uchimirira kuti 6 dzikwane. Ndandisati atombopinda. Ko still performance dzawasvika idzi murume yaripo hauna mbowana wose murume kwangu wekuti mumbogara muri tukana kuti panouya kuzoona mwana paya umbotaura naye umbomuhwisisa kuti zviri kufamba sei. Kutaura neni kwachoka kwaitenge kuri kuya kwekutoti unotoona kuti munhu uyu kapane munhu waari kutoavoida kuti ndikaonekwa nanhingi zvinozodai, wanga asingaiti zviya zvekuti waitoona kutoti zvatongochinja kana kusununguka kuti achataura neni. Ina handina kupopota, pamwe wanga uchiri kupwera handizive. Handina kumbopopota, handina kuita sei, ndakangonyarara. Ndobva performance paya mwana wangu ati 24 months ne 1 week kana 2 weeks handichanyatsosive. Ndobva ndakataura nyaya kuti ndoda ndiperekedze zvangu ndiende kumusha kwangu. Ndobva vandiperekedza, ndakaperekedzwa naiye murume nemuzukuru ndovakandipelekeza. Ndasvika kumba ndakanoexplainira nyaya yese kuvabereki vangu, ndikati ndo zviriko, ndo zvandakasvika zviriko, inini ndakaona zvakadini zvakandiremera. Baba vangu vakati sarudzo iripo uri ipapo, kana watiwo hauchazvikwanisi wakudzoka kugara pamba, tinongokutambira uri zvouri izvozvo nemwana wako. Ndobva vandisiya kudaro, ava vakabva vadzokera. Ndobva ndachengeta mwana wangu kusvika mwana wangu ndamuyamwisa gore ne8 months, ndobva ndamurumura. Ndobva ndati aregedza ndiende kunotsvaga basa ndichengete mwana wangu. Mwana wangu panga ane 3 years. Ndobva ndasangana nevamwe baba futi. Saka papa kudzokera wakaita kumba kwenyu, that was the last of marriage. Yekutanga ko mwana haana kumbobvira akatevera kuti ndoda kuona mwana kana kudii? Hapana munhu akambotevera, until now hapana munhu akambosvika mumusha medu. Saka mwana havamuzivi? Ndiri kuenda nenyaya sisimirai ndirambe ndichiexplaina, muchainzwisa kumberi zvakazoita. Tabatira moyo maoko. Hande. Ivo vese hapana munhu akazombodzoka mumusha medu. Ndobva ndasangana nevamwe baba ava manje, ndakavaudza kuti ndine mwana wangu, akanditambira zvakadaro. But iye chakatanga kundishamisa, haana kundiudza kuti ndinewo vana vangu 2, haana kundiudza izvozvo. Ndakagara navo, ndagara navo, ndobva ndaita nhumbi yangu yekutanga. Ndaita nhumbi yangu yekutanga iya, ndobva paita kumusha kwamai vake. Ava manje vanga vari kudhuze nekumusha kwedu, zvokuti tinongokwira $2 kubva pamba pedu kuenda kumba kwaivo baba. Ndobva ndaita nhumbi yababa vaya, ndagara navo. Anga asingadi zviya zvekuti ndiende kumusha, kana zviya zvekunzi zvinoitwa zviya zvekuti unoenda kunoita chiroora zviya, haana kana kundibvumira kana kundipa permission. Nyamba munhu aiziva kuti chinyi ndinozonzwa chinyi, kuti munhu akanga ari nechinyi mumwe mukadzi. Saka pakazoenda kuti munun'una wamama vake
vakabva vashaya. Saka kuti ndirege uyu manje yanga yawo first born kumba kwavo. Ndobva ndati ndakwenda kunhamo. Apa tatiri mutauni ndakwenda kunhamo. Mai ndobva vatouya vachipinda nemutauni mandandiri. Ndobva ndatobatana mama vaya ndobva ndakutenda kunhamo. Taenda kunhamo takanoita zvekunhamo tikapedza zvekunhamo pakudzoka takabva tadzoka futi nemomo ndobva ndati ndipedza ndidzoke chini ndimboenda namama kumusha. Saka mama ipapo vakanga vadini varipo kuti andirambidze manje zvinenge zvakamuremera. Ndobva ndaenda namama vake kumusha apa ndane pamiri nhumbi yatokura. Ndobva ndaenda namama wake kumusha. Ndasvika kumusha kuya tagara ndakagara ndofunga 2 weeks. Ndobva paenda vana vaya vake vanga vasiri pamba apa vanga vakaendawo namama vavo. Saka mai vaya vakazoitawo accident ndobva vatyorwa makumbo. Saka kuchengeta vana manje mama vevana kwakuuma. Hama dzemukadzi yandobva dzati aiwa bheta vana vaende kuna baba wavo. Saka vana vakazounzwa kumuka inini ndidini manje ndiriko. Apa ini handina chendinoziva. Vana vaperekedzwa vaunzwa pamba ndakutotaurwa paya ndakangozvigamuchira handina kumbovhunduka ndakangoita kunga ndaizviziva. Ndobva ndagara ndobva vazotumira mari. Vatumira mari babava yekuti ndidzoke kutauni. Ndakazokwira ndobva ndadzokawo kutauni. Ndasvika kutauni paya nhumbi yangu yanga yatove kuma 8 months. Ipapo akatotumira mari aiti munhu ngaachidzoka mwedzi yake yaidini mwedzi yake yakuzokwana koko kure nechipatara. Saka ndoda kuti ange ari pedyo nezvipatara sezvo murume aigara mutauni. Ndobva ndatoenda ndasvika paya mutauni maya ndagara ndakangobvunzawo ndikati nhai shamwari ko sei wanga usina kundiudzawo kuti wakamboitawo chinyi mudzimai nevana zvikanzi ndozvakaendera kumusha ikoko here. Ndikati aiwa vana vakaperekedzwa vana vakaunzwa kumusha uko vana vatoriko vakaperekedzwa. Ndobva munhu atotanga kutopopota iwewe ndozvo ndaizviziva kuti unongoda kutsvaga zvinyaya ndozvawakaendera kumusha ikoko ndozvandaikurambidza kuenda kumusha kunotsvaga zvinyaya zvisina basa kutanga kupopota zvakawanda. Munhu ndobva andita sei ndobva akutotanga kutondidzingira ini pandakabuda panze. Ndobva ndati ndiri kutotya apa ndakazvitakura. Ndobva ndabuda panze paya iye ndobva akuita sei ndobva akiya dhoo. Ndobva kwasviba kusvika kuma 7-8 munhu akazvikira dhoo ndiri kuzama ndivhurirewo dhoo akaramba kuvhura dhoo. Ndati regedza ndiende kumba kwemunin'ina wake. Ndasvika kumba kwemunin'ina wake munin'ina wacho akati kana dziri dzonoizi dziri kumba kwenyu uko inini handikwanisi kudzipindira nekuti mukoma ndinovaziva ndozvakaendera chinyi maiguru ivavo. Kana pasina akambokuudzai ndakutokuudzai maiguru ndozvavakaendera izvozvo. Ndobva ndati saka ndoita sei. Ndobva ndakabva ndaenda kumba kwecousin brother yangu. Ndakatosvikako aitogara kune rumwe location ndakatofamba. Ndobva ndasvika ikoko ndasvika usiku hanzvadzi yangu iya kutondibvunza zvikanzi kufamba usiku kwakanaka. Ndikati ndozvandaita handisi kuziva kuti ndakanganisa here. Ndatongomubvunzawo kuti ndizvo here zvetinoenda kuti ungandivanzirawo vana. Uya ndobva ngoti chirara handingakwanisi kudzoka nemichinyi usiku. Ndobva tarara makuseni acho ndopandakazodzoka kumba kuya. Ndobva tadzoka tese nehanzvadzi yangu ndobva hangu apologiza ndobva zvapera zvakadaro. Inhumbi yekutanga iyi ndobva ndazozvara mwana wangu mwana mukomana uyu first born musikana. Inhumbi yechipiri ani makasiya umoko. Iyi first born yangu musikana. Pamurume uyu uyu pamurume wechi2 uyu mukomana. Ndakabva ndazvara mwana wangu chinyi mukomana. Mwana uya tagara. Mwana wangu uya ndakasiya kumba kwamai vangu. Mwana wakabva atanga kurwara zviya zvepfari zviya.
mwana vakatanga vachienda kumakliniki vachiita sei vakapiwa mishonga hapana kana chenji. Zvaishamisa ndezvekuti zvaiti akatanga achiti zvikaita kamwe pamwedzi zvopedzisira zvakuita ka2 pamwedzi zvochinja zvakuenda kana ka3 kana ka4 kana ka5 pamwedzi. Matablets apiwa ekuti amwe but hapana kana chakachinja kusvikira hanzvadzi yamama wangu yakazosvika mwana achibva azviita sekuru varipo ndobva ati regedzai ndimbotora muzukuru ndiende naye ndimbozamawo kuti ndinoti anobetserwawo kuita sei but hapana chakadini chakachinja. Isusu kumba kwedu tichikura hatina kumbokura tichiita zvekuchivanhu uye kana zviya zvekuti tinoenda kuzviprofiti kana kudini hatina kumbokudzwa mune zvakadaro. Saka zvinhu zvaitonetsawo vabereki vangu kuti saka totangira papi. Mwana akaramba achidaro kusvikira inini apa ndakazotombomutora futi mwana uya ndakugara naye but mai vangu manje ndikuziva kuti uku ndiri kuno umwe murume apa uyu mwana uyuka haasiri wababa ava utazonzwisa kuti zvinenge zvakamira sei. Vakazouya futi vakaita sei aiwa vakatotuma munhu vakati mwana chidzosa chinyi mwana ndobva ndamudzosa but hapana kana chenji. Mwana wangu uyu second born ndakasvika pakurumura anga atokurawo zvake. Zvinhu izvozvo mwana yangu uri muproblem iyoyo. Ndamurumura ndatogara ndopanakazoti vabereki vangu vakungobuditsa apa tangogara tiri vanhu vasina kana chinhu vakungobuditsa. Ininiwo ndaiti pandaigara kutaunuka ndaningori nokamusika kangu ndaingotengesawo zvimatomatisi zvangu zvimaonyeni ndichiitira kuti paya vabereki vangu vasazomerwe neupenyu hwekuchengeta chinyi mwana wangu. Ndongoti ndaita kamari kangu ndongotumirawo something chemwana. Mari iyoyo ndakanga ndisikayakwanisika kuti ndiri kutumira kana sipo kana chinda ndakuchingovatumira kuti vabatsirike paproblem yechinyi yemwana. Kusvikira pakazoitawo umwe munhu akazouya akavaudza kuti kana mwana uyu zvaari kuita izvika izvi mwana uyu akutokanganisika. I think zvinhu zviri kuitika izvika mwana uyu zvinenge zviri kukonzerwa nevanhu vekupi vekumusha kwake. Ndobva mai vangu ndobva wazondiudza vandiudza kudaroka ndobva ndazobvunza baba vakati saka wanga ufungei. Ndikati zvino kana zvichiita ndinokwanisa zvangu kuti ndiite sei ndiperekedze mwana because imimi pachenyuka zvakutokuomera iyo hamuchagari even pamba penyu nekungotsvaga kuti totsvaga nzira ipi yekuti mwana aite sei zvinhu zvipere problem ipere but problem haisi kupera iri kutoita worse. Ndobva ndazoperekedzwa futi nasisi vangu vaya vakambondiperekedza vaya ndabva kunobetserwa vaya ndovhakandiperekedza ndobva ndanosiya mwana but sisi vasvika ikoko vakanyatsotaura problem yangani kubva pandakangoti izvozvi ndakutsvaga mari ndakunganidza mari yebhazi ikangokwana ndiri kuuya ndoita sei ndoperekedza mwana zvakabva zvamira ndobva ndazoenda kumusha ndichibva ndatora mwana ndobva ndaenda nasisi wangu ndobva ndamupedza. Sisi wangu akanyatsoexplain akati mwana uyu zvakadai asi problem iri pamwana uyu takaona kuti angasi kurwara achisiri chirwere nekuti kuhospital takazama zvese takazama zvinhu zviri pamwana uyu zvaikonzerwa nemi. Imimi makataridza here kuya kuzotera muchiti mauya kumwana wenyu sezvo mava muchiverenga zvenyu makore ekuziva kuti mwana wenyu izvozvi abva pamukaka izvozvi aita sei izvozvi makuda mwana wenyu makutiitira zvinhu zvakadai kuti atakakutadzirei chii. Ndobva vaita sei paya ndobva tangosiya mwana tobva tadzoka vamwene vanga vachipo tobva tadzoka apa murume haana kutombozviziva zvese izvozvo kuti pandaenda kumusha ndakangoti ndiri kumboenda kumusha ndiri kuda kumbonona chinyi mwana sezvo iye aizivawo problem yanga yane chinyi mwana wangu haana kumbondirambidza. Ndichisvika ikoko ndakabva ndangoita sei ndangotora mwana ndibva ndamuperekedza nekudzoka tobva ndazodzoka kumba kwangu ndagara paya ndobva ndagara mwana wangu wechi2 uyu ndakamuyamwisa kusvikira asvike pa4 years
akutosvika 5 years ndobva ndabata imwe nhumbu. Ndopakazotanga imwe disaster hombe. Ndabata imwe nhumbu yechi2. Pandakamuudza kuti manga makugara zvakanaka asi papo zvanga zvingori zvekuti munhu munenge makagara but zvine zvisingazonakiwo mazuva ese. Ngoto umwe musi zvinenge zvakaoma, umwe musi zvinenge zvakadini zvichirwadza, umwe musi zvinenge zvakanakawo. Asi zvekuti manje kumba kuya ndisingacharambidzwe kuenda. Ndanga ndangoto kana yanguva yekuti mvura yakunaya zviya ndongoti ndinoda kuenda kumusha, ndoda kunobetsera chinyi vana mama kurimo. Ndaibvumirwa. Plusiwo zvekuti ndakatopedzisira ndatotorawo vana vaya, vamwe vana vake vaya votombouyawo kutauni ndichigara nawo. Mumwe wacho muhombe anga akuendawo kuchikoro. Maholidays aindaivatora ndogara nawo. Kana zvikoro zvovhurwa ndovaperekedza vodzokera kuchikoro kuna gogo wavo. Nekuti gogo wacho akati ndonga ndichida zvangu kugara nawo kumusha kuno. Saka zvadaro ndabata nhumbu yechi2. Ndabata nhumbu yechi2 paya ndobva ndamuudza mai ndikati ndajamba mwedzi ndaane pamwiri. Zvikanzi inini nhumbu yako handisi kutoida iyoyo. Ndikati kana uchiti hausi kuda nhumbu uri kurevei? Zvikanzi aiwa nhumbu yako handisi kutoida. Ndikati saka uruda kuti ndiite sei? Iwe ndatone nhumbu kudhara. Zvikanzi nhumbu yako chitobvisa. Ndikati kubvisa ko zvakamboitwa kupi? Zvikanzi shamwari chitobvisa nhumbu yako. Uyu murume akaendisawo something here kumba kwenyu? Alright. Akatoendesa ndisati ndatomboone mwana. Alright. Saka tatanga kunetsana payaka inini zvakapinda mupfungwa mangu ndakafunga kuti pamwe inyaya yekuti chinyi inhumbu. Nekuti pandani nhumbi futi yemukomana wechi2 uyu. Ndakafunga futi kuti pamwe zvaaindida izviya pamwe yanga iri nhumbu. Ndikati pamwe futi nhumbu yakutanga futi kuti tinetsana. Ndobva inini beta ndisuduruke ndimboenda kumba. Saka zvandakaita manje handina kumutaura kuti inini ndakuenda kumba. Iye akabuda achibva aenda kubasa. Inini ndobva ndakubva. Ndobva ndarongedza. Ndobva ndakutoenda kumusha kwake. Saka pamba patailoja ipo papa pakaitawo munhu akapfuura nekubasa kwake achibva amutaura zvikanzi mudzimai wenyu aita sei? Asiya makii. Kana makuzoenda kumba make sure kuti kana masvika pamba mudzimai wangu asipo munozoita sei? Munozomutarisa pakati because asiya chinyi makii ati ari kuenda kumusha. Saka murume wangu achinzwa izvozvo manje akati haana chaakataura, akabva akumbira kubasa. Ndobva akwirawo kombi ndobva akuteera kumusha kuya. Asvika kumusha, inini ndakasvika kumusha, vamweni vangu vaenda zviya zvekwairorwa inonzi World Food Program chichi. Vatesvara vangu vanga vasipo, vangu vaenda mumashops neshamwari yavo. Saka ndakasvika ndobva ndangogara pamba paya paparina kaba mudiki kadiki. Anga ari kumagrade 7 ndichitoti sei bamunini musina kuenda kuchikoro nhasi nevana vake vaya nemwana wangu ndandaenda naye. Iye achisvika paya akangondibvunza kuti wavinge chii pano. Ndikati unondibvunza kuti ndavinge chiko zvaita sei? Zvikanzi uri kutoita zvako zvekutamba. Ndobva atanga kundirova. Wakatanga kundikava nebhutsu ipapo indana nenhumbi yanga ne2 months. Akachiita zvekundikava nebhutsu, achirova neshamhu, achiita sei. Ndakambozama kumhanyira panext apa pari pamba pemunin'ina wababa vake. But vana kana kundinunura kana kuita sei. Ndikasvika pakudzoka pamba paya achingondirova chete. Kusvikira pamunini vaya vanga varipo vaya vanenge vakatozongoona kuti chinyi munhu anogona kuita sei kukuvadzwa. Ndobva vamhanya kuenda kwanga kwaenda mama kuya ndokwakwaenda vamwe vanin'ina vake.
achisvika ikoko achinotaura kuti mai guru vauya asi mukoma vari kurova chinyi mai guru. Saka vanun'una vake ndo vakabva vamhanya. Pavakamhanya vachinosvika iye achiona kuti vanun'una vake vasvika ndokuzondisiya kwaakaita ndobva atodzokera. But inini ndanga ndisisakwanisi ipapo ndanga ndatofenda. But ndaingonzwa kurohwa chete but ndandatofenda. Saka vanun'una vake ndo vakazotanga kundidira mvura. Vachindidira mvura. Pandakazomuka zvese izvi zvaiitika izvi mwana wangu zvazviri maziso achiona achitochemawo achiita sei but iye haana kumbonzwa kana tsitsi dzekuti abate mwana kana kuti ati mwana zvaari kuchema regedze chima yacho akangoramba achindirowa zvakadaro. Saka mwana wangu ndobva pandakazomuka paya mwana wangu aitondipukuta ropa raibuda mukanwa ranga richiverera rimwe mumwiri rimwe pai achitongondipukuta. Ndopakazosvika vamwene vangu vachisvika paya ko chinyi zvaita sei apa handichatokwanisi kana kutaura mamwe mazino mukanwa anga ari kutosheka. Haukarohwa. Rimwe ndakarohwa. Ndakarohwa zvokuti dai zvisiri zvekuti bamunini ava vakamhanya kuenda kunodetsa vaning'ina vavo handizivi kuti izvo dai zvakamira sei. Ndakarohwa zvekuti kusvikira pakufenda. Ndobva ndamuka paya ivo ndopavakazoti ende hembe yandanga ndakapfeka yanga yatobvaruka zvekuti vana bamunini pakasvika vakatanga kutotora chijira chavakanhonga ndobva vandifukidza ndopakazondidira mvura. Avo vekumanext door vakangotarisa. Vari kuona dhirama rese havana kana kumbobata kana kuti vambobvunza kuti chii chaitika kuti uri kuzviitire chinyi hapana. Ndobva mai vazosvika. Mai vasvika paya ndopavakazoona zvandiri manje. Ndobva vazondibvisa zvandanga ndakapfeka ndobva vandipfekedza zvimwe kundibvunza kuti zvambofamba sei handisi kutokwanisa kana kutaura. Ndobva vazotanga kutsvaga baba kuti vari kupi. Baba pakazotouya zuva ravira. Apa peini yamanje yakuchinyatsofamba nemwiri wese manje ndakuchichirwadziwa kwete zvekutamba. Apa zuva ravira baba vaya ndobva wamukawo tarara kumuka makuseni ndobva wati ndakumuteera. Vamuteera kutauni ikoko vakanosvikira kubasa kwake. Handizivi zvavakataurirana ikoko indasara kumba instead yekuti vanditi ndiende kuhospital. Havana kuda kundiendesa kuhospital. Simeri zvironda zvandinazvo mwiri wese ka ndaiitwa zvekudirwa kugezwa nesoti. Kumazino manje kuti mazino vaisa mvura inopisa iriwo muso ine zvisoti vachiisa vuyo vachiti hanzi mbuta mukanwa mako usvipa uchimbuta mukanwa mako uchisvipa. Apa peini iyaya mwiri wangu wakuchirwadza handichakwanise kana kumuka kana kuita sei. Ndaitoda zvekutoti uya mundichinjawo side. Ndakuda kuchinja side. Ndakaita almost 2 weeks. Ndikati 1 week nehalf zvakadaro. Pakazouya mumwe mukadzi akaroorwa mumusha umu. Ndobva asvika zvikanzi naye mainini kumusha kwenyu hamuna vabereki. Ndikati variko. Zvikanzi saka muri kufirei dai muchifa. Tarisai pano makangotariswa hapana ada kuendesai kuchipatara. Ndikati handikwanisi kufamba. Handikwanisi kufamba kuti zvokuti ndiende kuchipatara kwacho. Zvikanzi imimi munokwanisa ndokumbira kuti mutsvage bhiro nepeni mongonyora kapepa. Manyora kapepa inini ndichangoita sendiri kuenda kumashopu. Ndaenda kumashopu ndonopa ningirikini bhazi rinopfuura nekumba kwenyu. Tsamba iyoyo ndonoipa pabhazi yoendeswa kumba kwenyu. Kana vakasasimudzwawo musoro ameno ini ndiri kuzama kuita sei kukubetsera asi ndokumbirisa mainini ndapota musandifumure. Ndiri kuzama kubetsera imimi neupenyu hwenyu. Ndobva ndazotsvaga peni yangu. Apa murumu mandairara natete pari nekatete kamwe kakaripo. Mai vangu vakaita musikana 1 ndova ndairara nawo teta.
ndarana tete vaya ndovaiti kana ndakuda kumuka kana zviya zvekunorasa mvura ndovaitondibatsira dzimwe dzenguva ndaitita zvekutokambaira kuti ndiende kunorasa mvura iye ndodzoka ndorara ndopa zvazviri pa1 week nehalf iyoyo. Maiguru akazoendesa netsamba yavo ndakazovapa vakangoya sevari kuuya kuzongondiona ndobva ndangovapa tsamba yandobva vaendesa. Pavakaendesa vakazongoya vachingoita sevari kundiona futi ndobva kuti tsamba ndaendesa. Tsamba yandakuinyora direct kuvabereki vangu ndakanyorera kuna sisi vangu vaya nokuti sisi vangu vanga akaroorwa kusame area nekumusha kwedu. Saka sisi vangu vakati vachiona tsamba vachiverenga tsamba ndobva zvavarwadza. Ndobva vakutora tsamba iya ndobva vakuratidza murume wavo ndobva vakudzine murume wavo saka mafunge zvikanzi ndakwenda netsamba ikumba tinoiverengera vana baba. Vachisvika naye ikoko sisi vangu vanoti mai vangu vakabatikana zvakanyanya asi baba vakangofunga kuti akuda futi kudzokorera zviya zvandakambomuregerera zviya pakutanga futi. Saka sisi hanzi nasisi ndakati aiwa baba izvi hazviiti kana munhu ari kuti ndo situation yaari 1 week yese iye ari kutaura kuti ndakazvitakura hatizivi kuti pamwe munhu anokwanisa kunge akakuvarira pai mukati. Sisi vangu vakadzoka kumba kwavo usiku vaisvika kumurume vakati aiwa inini mindiro dzandapiwa koko hadzina kunyatsondijekera asi ndiri kutomuka mangwana ndiri kuenda ikoko ndiri kuenda kunoona kuti ichokwadi here chakaitika. Vanhu vakangoshamisika vachiona sisi vangu vasvika handikwanisi kukumuka handikwanisi kuita sei. Sisi vangu vakangopopotawo zvavo zvavakakwanisa kupopota vakatora bhara vakandisa mubhara vakandipusha kundenisa kubhasi stopu ndokuzobva kwandakaita pamba apa. Ndasvika kuna kumba kwasisi vangu kuya zvakangoramba peni iya haina kudzikira yakangoramba ichingorwadza. Pekutanga pacho ndanga ndane 1 month but baba vangu vanga vakuzviziva kuti handisisari kumba kwemurume wangu ndiri kugara kumba kwasisi vangu. Mai vangu ndo vakakwanisa kuya kuzondiona. Ndana ne1 month nemamwe madays ndiri kumba kwasisi vangu ndobva ndatanga kuita unga ndakubleed. Sisi vangu ndobva vanditakurazve ndobva vandiendesa kuhospital. Pahospital apa hapana akambotaura statement haina kumbotaurwa zvese zvekuti ndakarohwa kana kuita sei. Ndasvika kuhospital kuya ndobva ndapuhwa bed ndaiswa padrip ndaibayiwa jekiseni ndaita sei zvese ndagara muhospital muya 3 days. Mai vangu vazonzwa futi kuti kuhospital ndobva vateera kuhospital kuya ndobva vazochingana nasisi vangu mai vangu ndobva vazosara neni. Pandakabudiswa ndakabuda ndichienda futi kwasisi vangu ndobva ndagara paya. Ipapa pamanje ndanda kuchiona kuti kumba kwacho kwandauya hapana kana munhu ari kusimudza musoro. Kwandakabva kwacho nezvandakaitwa manje ipapa ndanango nepfungwa dzenguti kana Mwari kana muchinditora zvenyu zviri nani. Nekuti inini ndiri kuti ndava kuvabereki vangu ndakutsvaga help but hapana zviri kuitika zvendiri kuona. Ndobva ndagara apa ndiri kutorwara zvekutorwara zviya zvekutoti hazvina kana kumbodzikira. Kusvikira sisi vangu ndopa vakazoenda futi ndobva vanotaura nababa zvikanzi baba inini ndakaenda kunotora mwana handina kumutora kuti titadze kuwirirana kana kuti titadze kutaudzana asi kuti imimi mukasasimudza musoro semubereki handisi kuti muda kuedza kuti ndiite sei. Mwana ari kuenda kuhospital mwana ari kurwara ari kuita sei mashaya kana 1 day rekuti muuye kana kuti muzomboonawo zvenyu kana paini ine mwana muri kuzviitire chinyi. Ndobva vataurirana ikoko. Baba vangu ndobva vazongonzwisisa paya ndopavakazouya kuzondiona ndakutoda kukwanisa 2 months ndabva kumba kwemurume wangu. Vauya pavakazonyatsokuona kuti zveshuwa status ine munhu haina kumire zvakanaka ndopavakazonditsvagira
mota ndobva vati mukwasha ndakutora munhu wangu. Ndinozviona ndiri kumba. Baba mukuru wangu ndobva vati ayo hapana kuipa chinyi baba, tingori pamwepo. Kana muchida heopu tinenge tingoripo pakubetsera chinyi munhu. Musazonyarare kana zvichinge zvakukuremerai. Ndokuzosimuka kwandakazida kwasisi vangu ndakuenda kumba kwababa vangu. Ndasvika ikoko ndakagara zvichingodaro, hapeni ingori mumwiri zviri kungodaro. I still remember ndane 6 months. Zvakabva zvadzoka futi zvekubledha zviya, ende zvakazoya manje zvane uyu zvane simba. Ndobva ndatakurwa futi, ndobva ndaenda kuhospital. Ndasvika pahospital paya, kadhi riri kutaura kuti ndakamboya futi nenyaya yeproblem iyoyo. Apa kapage 2 futi. Ndobva ndaonekwa naumwe dokta akandiona. Dokta ndobva atonyora kadhi zvikanzi munhu uyu kanga aenda anogara kubig hospital. Anogara kubig hospital ikokoko, anozobva ikokoko azobetserwa. Musasadzoke futi nemunhu uyu pano. Zvadaro paya ndanyorerwa kadhi riya ndabudiswa muhospital muya, ndatonzi endai nemunhu kubig hospital. Apa mari haipo, uko kwakudiwa mari manje, ende kwatonyorwa zvese maskani chichi zviri kudiwa mari. Hapana mari. Ndobva ndadzoka kumba. Ndasvika kumba kuya tichibva kuhospital akati atimbozama kutsvaga mari. Mazino angatosimbe? Mari mazino anga asina. Mazino akazongosvika pakuora 1 by 1 achitodonawo zvawo. Anga ari mangana isheka? 3. Sakadona? Akadona. Shame, sorry ako. Ande. Rimwe racho rekupedzisira rakatodona manje apa ndichakatorichengeta muno. Saka huna mazino so pantori nemagepu? Patori nemagepi paside so. Anga asiri panzvimbo 1 3 yacho? 2 anga ari panzvimbo 1, rimwe racho ranga riri 2 anga ari kumusoro 1, rimwe racho ranga riri kuzasi. Zvakaoma. Nande. Saka ndasvika kumba kwaya ndichibva hospital vakati ndinombozamba kunotsvaga mari. Zvemari zvakona ndobva ndatogara kumba kuya. Ndakatogara. Peni yamanje yakuchinyatsowedzera kufamba kwaiita mwedzi nepeni ichingodaro. Ndobva pazoita vamwe mbuya vamwewo vanopinda imwe chechi kumaraini kwedu. Vakangouyawo vachiti ndiri kungonzwa zvichitaurika mumaraini. Zviri kutaurika. Ndauya pano kuti ndikubetsere kana muchindibvumira ndongokubetserai zvekuti ndiito kunamatira mwana wenyu. Baba vangu vanga vasiri munhu, vanga vakungobvuma zvese zvese. Asi zvekutaura chokwadi mbuya ivavo vakandibetsera because pavakambonditarisa vaitoti mwana wako nemwedzi wakutaura mwana ari bridge. Pachiuya vamwe baba munin'ina wababa vangu vaiuya every day vachitaura kuti mweya uri ndiratidza kuti pano pacherwa gomba iroro harina kuzofudzirwa. Ndiri kuona murufu pano every day. Pamwe pawiki vaigona kuuya katatu ka4 every ndofunga vakaita almost a month vachiuya. Mumaraini ndakataurwa kubva kumusoro kusvika kusasi. Vamwe vakati une chirwere, vamwe vakati akaita sei, zvekutaura hope zvekuti kana even vabereki vangu kana kuti vachasununguka kufamba mumaraini vanga vasingakwanisi because pese pavari kusvika kana vasvika pari nevanhu vaviri unotoziva kuti inonge iri nyaya yangu inonge ichidiscusswa. Kana pari nemunhu apfuura nepamba ari kungouya kuzoona kuti chii chiri paground achinofamba nacho. Kusvikira rimwe day mai vangu yanga itori sandi. Mai vangu vakati izvozvizvi zvazonyanya, regedzai ameno kwetinorara Tavi. Anga atori maskati. Zvikanzi ameno kwetinorara Tavi. Papari nemunin'ina wangu second from last. Munin'ina wangu ndiye aiti kana ndakuda kunogeza
aindiancherera mvura ondibata muhapwa umu ndoita zvekusesera ndoenda mubathroom. Dzimwe mwana aingomuti chingondidira mvura kubva kumusoro yongoverera ndotomakisa register kuti nhasi ndatogeza ndizvozvo. Mumwe musi woti aiwa nhasi sisi zvanyanya regedzai ndimbokukweshai. Mumwe musi kana ndichida kuenda kutoilet ndo zvaitoita futi izvozvo. Kana ari kuchikoro make sure makuseni aya mundimusa makuseniseni muruda kuenda kutoilet here mukai ndikuperekedzei ndokubatai munhingirikini muhapwa umu ndokubatai nemusana mosesera ndokusesedzai moenda kutoilet. Masikati aya ndaingoti pendiri ipapo pamuvhuri ipapo ndongonoti hakuna vanhu here ndongozvibatsirawo ipapo. Ndoupenyu hwandakanga ndichira. Mwana wewe wokutanga uya achiri kwababa wavo pawakangosiya pese apa pawakarohwa uchigara kumba kwenyu aingori kwababa vake ikoko? Anga ari kwababa vake. Asi vanga vakumugamuchirawo vakumubata zvakanaka? Mwana uyu anga ari kwababa vake, hapana communication, hapana kuti ndizive kuti mwana akagara sei, hapana zvese izvozvo. Uku uya wangu wechitu uyu ndandiri naye kumba uku. Zvadaro mwedzi yafamba ipapo ndamu 9 months zvazo ndiri kungorwadziwa pain iyoyo ingorimo mumwiri. Mai vangu ndopakazoti zvanyanya sezvo mwedzi wako regedzai ameno kwetinorara regedzai nditsvage chimota tiende. Kana vakanotidzinga ipo petiri kuenda paclinic ipapo ndivo vachatotsvagira ambulance yekutipfuudza kuti tiende kubig hospital. Ndobva vatonditi chimuka uite sei? Ndanga ndakatorara mukitchen zvekumusha zviya. Ndobva nditi achimuka uite sei? Uchinje hembe yawakapfeka. Ndaisa hembe iyo. Pandakamuka ndichibva pana ndakarara, chandakatanga kunzwa ndichimuka pana ndakarara ndichigara kudai ndakanzwa kunyorova. Ndobva ndati chii chaita kuti ndinyorowe? Pandakati ndobva ndatodedza munin'ina wangu ndikati uyo ndibetsera ndoda kugara. Munoziva makitchen ekumusha aya handiti ane zviya zvinoita zvekuvakirirwa zviya zvinogara vanhu varume zviya. Mabhenji aya ndobva ndakati uyo ndibetsera ndite sei? Ndoda kugara apa, ndoda kubvisa hembe ndakagara apa. Paakangondisimudza kudai ndakaitawo nezama wokuzvishingisa ndisimuke ndichinodai ndobva chabuda chiya chekutanga chiya chinotanga kubuda mwana asati abuda. Chibva chadonhera uko. Mai vangu ndobva watovhunduka kati ndobva watonditi gara apa. Ndobva ndagara ndandida kugara pabhenji andinazotogara pabhenji. Pandakagara paipo pavari kuti vanditarise kudai vakutoona mwana ari kutouya mukitchen pabhenji ipapo. Handina kuzokwanisa kugara pabhenji because pandanga ndichisimuka ndopakabva padonha. Saka vakabva pavakangoona icho sevanhu vava vakuru vakabva vatoziva. Saka pavakazondigadzika pasi vakatoita zvekutouya kuzondigama futi. Ndobva wachinyatsondigadzika zvakanaka. Saka pavari kuti mira ndikutarise, pavari kuti asadai vari kutoona mwana wari kutouya zvikanzi mwana wari kutouya ningirike ndigara zvakanaka mwana wako ari kutouya. Pasina kana 2 seconds mwana atoita sei atobuda zvisina kana kuti nditi ndakamboita labor. Kurwara kuya kwandaita ndo yakanga itori labor yacho. Baba vangu vakangonzwa mwana akuchema ivo vanga vari panze. Vakuti chii chemuri kuita mbamusvikanisana mai vangu chimbomirai ikoko musauye kuno. Munin'ina wangu ndopakabva atomhanya ndobva anotora bhegi raranga rarongedzwa namai vangu. Ndobva akutouya naro vatoputira mwana wavo vatouyu. Ndobva wandibvisa hembe iya ndaida kubvisa vazotozvibvisa vatopukuta zvese. Ndobva vaklina mukitchen muya. Ndopa vakazodedza baba vangu zvikanzi uyai muone mashura arimo. Baba vangu vachibva vatopinda vari kuona imi mwana here uyu. Ndatoone mwana. Ndobva ndatogara
musiwo ndakabva ndarara. Fume wacho handina kukwanisa ndandichingori nepaini iyoyo. Dhere 2 yanga yave Tuesday ndopandakati kuna mama wangu ndikati mama handiti vanhu vaya vanga vakanditi ndisauye pano nenyaya yechinyi yekunge nhumbi ichiramba ichibva madii mandiperekedza paclinic apo pamwe vanonditsvagira chinyi matablets ekunyaradza chinyi marwadzo izvozvi handiti zvadai pamwe vane dzimwe nzira dzavanondibatsira nadzo tobva vati ngatirare nhasi tozozviona mangwana chinyi Wednesday tobva tazobva Wednesday yatobva taenda paclinic paya zveishuwa takasvika ipapo nesa akatoshamawo nokuti ndakabva ndangotakura nekadhi riya akatoshama iwe wane mwana uko wakazobetserwa kupi zvakafamba sei ndobva ndangouza ndikati ndakabetserwa namai vangu ava kupi akati kumba akati ende mbuya mune chivindi chakaoma akati hapana zvandaikwanisa kuita ndanga ndisina mari ndobva ndapiwa mapirisi andobva ndadzokera kumba ndagara 2 weeks zvakutotanga paini yamanje nemapirisi aya apa kudya ndanga ndisingadyi ndiri nenhumbu apa ndakuchitanga kunzwa appetite ndane 2 weeks ndatoone mwana wangu ndobva paenda kunouya mumwe murume uyu mombe dzataishandisa pamba pedu tainge takaita dzekupiwa nomumwe murume wekunext village wanga rine mombe dzake dzakawanda saka anga akangotipawo zviya zvekungoti munongoshandisawo zvekurima kana mukaka kana kuita sei muchidzichengeta taichengeta mombe dzemurume uyu saka murume uyu akazoya itori Saturday mwana wangu atoone 2 weeks zvikanzi ndauya apanapa muruziva kuti musi wechipiri ndakadzokerera apo ndakanzwa kuti mwana wenyu uyu ndakatoudzwa kuti hanzi kune nhamo ndakatouya nebhegi sisi meri ndakachemiwa inini apa murume akuudza baba vangu zvikanzi ndakadzokerera apa zvikanzi anga akuudza ndiani zvikanzi zvichaiti kuti ndikuudzei kuti chinyi anga akandiudza ndiani asi ndakadzokerera apa nebhegi ndazounzwa kuti kunyeba ndiri kutobata vanhu maoko kuti ndimi munadzozve dziri munharaunda akati dzei hatina dzetiri kuziva akati ndanzwa kuti kamuvhana waapa aita akati hatina kuti zvinzwa zvikanzi ko zvandanzwa kuti hanzi ari kuvigwa mangwana zvikanzi hatina zvetiri kuziva zvikanzi nemurume ndakadzokerera apa ndatoona kuti ava havangatadzi kuzviziva saka kunyeba ndobva ndadzokera saka ndazouya nhasi saka ndakagara ndichiyamusa mwana wangu ndichirera mwana wangu pakazoitawo imwe cousin brother yekumba kwamai azonzwa kuti ndabetserwa manje zvinhu zvemwana ndaningorinawo zviya zvemudiki zviya nasisi vangu vakanga vazongonditsvagirawo zvimwe ndozvandaingopfekedza mwana cousin brother yangu iyi yaishandira aipiwa zvinhu vainge vari vaya vanosponza kumaprison chichi echikadzi kune vaya vanonga vaenda vari nenhumbu kana kuita sei saka ndakavigirwa zvinhu zvemwana zvemuchechi necousin brother yangu ndokuzototanga kutoverenga kuti mwana wanga akutopfekawo chinyi zvinhuwo zviri nani atoonawo minapukeni yekutoti ndinotowachawo ndichitonanika ndichitoziva kuti imwe yekuchinja irimo ndobva ndagara ndakasvika pakuzorumura mwana wangu kata story kuzorumura mwana wangu iye pakazoya hanzvadzi yamai vangu akati zvese izvi ndaingozvinzwa zvangu asi zvanga zvakangoma sezvo asikachayamwise inini ndakumbomutorawo imimi muchisarayo nemuzukuru wenyu ndobva ndazotorwa nehanzvadzi yamai vangu ndobva ndaenda kuharare ndobva ndanogara kuharare kuya nguva diki diki 4 months mbuya vangu ndopa vakazorwara mai vamai vangu ndobva vashaya ndobva ndazodzoka kumba tichidzoka kumusha taidzoka kunhamo yambuya ndobva ndambosara kumusha tichizodzokera ikoko pana vamwe mwana wanzvadzi yamai vangu angaita sei musikana wanga angoenda zvisina notisi ndobva ndikumbira zvikanzi uya umbondisarirawo nemwana ndichitsvaga mumwe munhu ndobva ndanosara ikoko saka sisi wavo manje vainge vari kubulawayo
ndopakazoti udi zvako here kuuya kugara kupi kunoku. Murume wangu atondiudza kuti shamwari kana zvisingaiti beta urege basa nekuti vana vangu vari kuabhuswa nemushando wako wakaita sei wakatsvaga. Ndopandakazoenda kuBulawayo. Bulawayo ndakagara namainini vavo, maini vari kubasa kwavaishandira out of Bulawayo, murume nemukadzi, but vanga vari different places vachiuya after. Ndakagara but problem ikoko vanhu havanga sina problem. Maini navamai vavo vanga vakasiyana nasekuru hanzvadzi yamai vangu, asi yakazoshaya vasiyana. Saka gogo manzi zvaivarwadza kugara kwandaita nemwana wavo. Pese pavaiuya vaindiudza magara mwoyo vaitotaura kuti waakuzotokorera pamba pano, waakusimba, chikafu chemwana wangu, uri kupedza mari yemwana wangu. Vaitaura mashoko akawanda, but kuti ndizvitaure kana kuna mai vangu ndaiti handisida kuparadzanisa mai vangu nemwana wanzvadzi yavo, ndaingonyarara. Zvandakazongoita ndezvekuti ndakagadzirisa birth rangu ndakanyarara ndiri kuBulawayo ikoko. Sezvo ndaigara ndega, vana vaienda kuchikoro masikati aya, ndobva ndangoti pandapedza kugadzirira vana vachienda kuchikoro ndobva ndatobuda ndatoenda kukiu, ndobva ndanotora pasipoti yangu, hapana kana aizvisiva. Ndobva ndazoenda kumusha. Ndichienda kumusha handisati ndaita zvekutora pasipoti ndiri kuBulawayo ikoko, mukoma wababa vangu vakashaya, ndobva ndauya kunhamo. Saka zvakanga zvakuitika mandi zvekuti ndaiti ndikaudza baba vangu nyaya yemwana wangu uya wekufirst marriage uya, baba vangu nezvavanga vakasangana nazvo vaitanga kupopota zviya zvekuti vanga vasingadi kana kutombonzwa nezvazvo, but inini manje zvaigara zvichindirwadza kuti saka ndosvika kupi mwana wangu handisuziva kuti ari kurarama sei, ari kudyei, ari kudini, kana kuti ndimbomuona handisi kumbomuona. Saka ipapo ndakakunhama kwamukoma wababa wangu, ndakudzoka ndakabva ndakwira bhazi ndobva ndapfuura neikoko. Ndobva ndasvika ikoko ndisina ndamboudza kana munhu wani. Ndasvika ikoko ndasikatozivi kuti mbuya vaya vamwene wangu vaya vanga vakazoshaya. Mwana wangu anga kugara namai guru vaya vane murume wakashaya ndichine nhumbu yemwana wangu. Ndobva ndatofona kumba, ndobva ndatoudza ndikati ndiri kumba kwemwana wangu, taurai nemuzukuru wenyu. Vanhu vekumba vakapererwa. Pandakatotanga kuzongotiwo pese pandauitira kamari ndaingoenda ndinomuona, but zvaiitika ndezvekuti kuti iye wacho ndichimuti regedzai ndimbotorawo mwana aendewo kumba kwedu ambonoonawo chihama dzangu kana kuti ambofurwawo nemhepo kana ndimboitawo nguva nemwana wangu. Mwana wayo aiita sei futi, airamba. Saka ndakagara zvakadaro nguva kusvikira ndatove kuno. Pandanga ndave kuno paya manje ndaiti ndichibva kuno either ndaenda nekuHarare ndotanga ndaenda nekumba kwavo ndozoenda kumba kwedu, kana kuti ndakuzobva kumba kwedu ndoenda ikoko ndonomuona ndochiuya kuno ndokugara kwandanga ndakuita. Kusvikira ndakazosvika pakuudza mai guru vaigara nemwana kuti ininika kana zvakadai inini ndaneta, handisi kuziva kuti ndoita sei, nekuti inini mwana ndozama kuda kuti aonewo kumusha kwangu uye aonewo hama dzangu. Handiti inini ndinoya ndichimuona nditomupawo pendinenge ndakwanisa, asi kumuona hazviri kuti vabereki vangu vamuonawo. Ende hama dzangu hapana kana hama yangu one ichiri kumuziva mwana uyu. Anoda kuzoita sei mangwana kana ndomboti ndamuka ndisisipo, uye ndinowo vana vandakazoita pamusoro pake, ndoda kuti vana ava vaite sei, vazivane. Mai guru ndopa vakazotaura naye, ndobva ndazoenda neiko, ndopa ndakazomupiwa mwana uyu. Ndakanokumbira kuhanzvadzi yababa wake, zvikanzi mwana ndewe munhu wese, imimi ndimi mai vemwana wacho, tora ichi mwana muende naye. Ndobva ndazomupiwa mwana wangu, ndobva ndaenda naye kumusha. Mwana wakafara. Achinosvika kumusha kwedu
achinoonawo welcome yaakapiwawo nevabereki vangu. Mwana akabva atanga kutoona kusiyana manje kwezvinhu kwaakakurira nekwaasvikira zvakatanga kuita sei kusiyana. Saka zvakaramba zvidaro zvichiti inini kana ndiri kuno ndakuda kuenda kumusha ndaitumira mari tonosangana kumusha. Pamwe iye ongoti chero paafunga ongoti mama ndoda kuenda kupi kwana gogo, ndongomuisira mari oita sei oenda sezvanga akungozivawo. Ndobva tagara zvakadaro. Saka last of last year mwana wangu akabva aenda kunoita, akabva aroorwa musikana. Akabva aroorwa last year. Ndobva azondifonera nombuya nevanhu vacho vanga vasati vauya kuzobvisa. Azondifonera nombuya kuma8 months akati mama zvinhu hazvinondimira zvakanaka. Chinyi? Handisi kunzwa zvakanaka mama, ndakazvitakura. Ndakatofunga kuti pamwe kuzvitakura kwemu1 month kana 2 month kana 3 months kana chinyi. Hora zviri kudini? Ndobva ndataura naye paya. Ndobva ndati izvozvi airtime yangu yakudini yapera, nogona ngokata. Ndichanyatsokufonera chinyi musi weSunday. Zvikanzi alright. Ndakuzomufonera musi weSunday paya atondiudza kuti mama madoctors, ndakatoudzwa nemadoctors kuti chi uri kuitwa, ndakatonyorwawo nzisiza. Iwe uri kutaura nyaya yesiza ko umbori nemwedzi mingani? Ndopakati zvikanzi nhumbi yangu yatosvika mama. Saka ukwanise here kuenda kunani kumusha kuna ana gogo? Zvikanzi ndatove kuchipatara ndokwanda kutogara. Akarogwa kumusha kwenyiko? Akaroorwa kumusha kwake, mumasadhe kumusha kwake. Mumaraini imomo ekumusha? Ndingati pane mavhireji 2 pakati, echi3 yacho ndoma akaroorwa. Asi kuchikoro akaenda hake? Kuchikoro akaenda. Kuchikoro ndapajamba. Kuchikoro akaenda kuprimary, kusekendari akaenda, nekuti apa pese apa ndanda kungoramba ndichimufolowa ndichimuti chaanenge asinawo chaanoda kubetserwawo semwana wanga akugara nani namai guru. Apa baba vake mukadzi uya wandakasiya uya aripo uya haana kumbopedza 2 months ndabva. Ameno zvaakaitawo ndobva abva mukadzi iyeye. Ndobva kwazouya umwe mukadzi uyu akagara, akauya nemwana wake asiri wepambapa. Ndobva azotsvara vamwe vana. Saka mwana uyu aienda kuchikoro nemwana wangu, vanga vari masame ages. Baba vemwana wangu vaitobhadharira, vaiprefer kubhadharira mwana wemukadzi wakabva naye kumba kwake fees, wangu mwana wangu asingabhadhariwo. Saka pandakanga ndakuenda paya ndichizvinzwa zvese zvinombonyanya kundirwadza nekuti ndanda kungozvibatirawo tumari twangu. Ndichiita sei? Ndaingotumira ava mai guru vaichengeta mwana vachiita sei? Vachimutengera maunifomu, zvese zvinonga zvichidiwa zvekuchikoro, plus mai guru avo vakazoenda kunomuto apinde amenodhonara akazenga apinzwa ave kusekendari. Saka mwana uyu akazorogwawo nemakore mangani? Mwana wangu akaroorwa ane 21. Okay. Saka iko zvinani vana? Saka zvada ana mwana wake 1 year akazvara last year. Alright. Saka azvara mwana wake last, mwana uya haana kuzozvara neopu. Mwana akazomuzvara zvakanaka, but anonzi akarasa ropa rakawandisa. Zvekuti akatombonyarara akazoiswa padrip. Ndikazotati mulockdown ndikazotuma munin'ina wangu anogara kuHarare akazoenda kunogara naye muchipatara imomo 1 week ari padrip. Paakabuditswa muhospital hapana kana hama yekumba kwababa wake yakatevera kutsvaga mwana. Ndobva ndafonera murume wandobva ndamubvunza ndikati ona status ine munhu wako anga ari padrip plus haasi kutokwanisa kana kuuyu mwana, unozvikwanisa here? Kumusha kwakusina vabereki. Zvikanzi ndikati ndandokumbira kuti amboenda nani namai vake vanga vari nawo muhospital, ambonogara nawo, anozodzoka kana aita sei
asimba. Ndobva aenda naye kuHarare. Asvika kuHarare mwana wangu ave muHarare kababa wake variko kuHarare. Mwana wangu anoti aifonera baba vake. Opa umwe mukadzi waaigara naye. Uyu mukadzi uya wechipiri uyu uri kumusha wakatosiyiwawo kudhara wazikare. Wakugara neumwe mukadzi kuHarare uko. Vaiti vakangoona koo yake vopa mukadzi uyu. Mukadzi uyu hanzi ndiye anza foni. Hanzi ndoti ndiri kuda kutaura nababa vangu, ndiri kuda kuti baba vangu vauye vandione ndiri kuita sei, ndiri kurwara. Zvikanzi hanzi mukadzi waitanga kundishaudha. Andobva ndati iwe asi murume wako haana kukuudza kuti ane vamwe vanakani. Hanzi ndakazama kanokwana kuita ka3 ndichingotukwa nemuchinyi nemukadzi uyu. Kusvikira munin'ina wangu ando akazomuudza kuti iwe siyana nechinyi, siyana nazvo. Ini haana kundiudza ipapo kuti ndozviri kuitika. Ndobva munin'ina wangu ati siyana nazvo zviri kuitika, siyana nazvo vasiye vakadaro. Saka akazoramba achiita problem yekubleedha. Kubleedha ropa rakwanisa zvokuti akatombozama kuenda naye kumaprivate apa mulockdown mahospital kwakusingadiwe vanhu zvakaoma. Apa munin'ina wangu akutondiudzawo kuti sisi zviri kuitika inini handisana mbozviona, iye achiriwo mwana mudiki. Saka ndakutya munhu uri kuramba achingobleedha ende haana kusimba ende hapana akamubetserawo zvinoitwa. Anga akaiswa mastitch. Mastitch hapana, anga haana kutombopora nenyaya yekuti akazoita 1 week ari muchipatara. Mastitch angori manyoro futi. Ndopandakati ndikati aiwa hazvinetse, beta mwana aende kupi kumusha kuna ana gogo. Ndakatomubvunza ndikati unoda here kuenda kumusha kuna gogo? Zvikanzi kuna gogo ndingada zvangu kuenda. Ndobva ndamutumira mari. Ndobva ndakumbira umwe munhu ane private kaya yake waita basa rekutakura vanhu usiku kubva kuHarare kuenda navo kwedu kwetinogara kutauni yekwedu. Asvika ikoko manje ndakafonera mumwe munhu wekumaraini kwedu anofuti imwe private car. Ndikamukumbira ndikati ndokumbira kuti undigachire mwana wangu mutauni. Wamutambira ndokumbira kuti unomusiya pupi kumba. Zvikanzi aiwa ngaauye hapana chinyi problem, ndipei nhamba dzake ndozopota ndichibatana naye. Saka ndakabva ndaudza munin'ina wangu akabva amuperekedza kune munhu wemota uya. Ndopa akazosimuka kuma2 ndobva vaenda. Akasara kusvika kuma5 uya yatomumirira. Ndobva amutora ndobva anomusiya kumba kwake. Saka ndandamisira imwe mari mumukuru ndikati utore mari iyi kuitira kuti iwe wotora yako yelabor yaunenge waita sei yefuel yako. Imwe yacho unosiyira chinyi mai vangu pamwe pane chinozoda mari. Saka akamutora ndobva anomusiya kumba kwake ndobva adzoka kuya pakiu yekutora mari. Ndobva azomutora futi usiku kuenda naye futi kumusha kwedu. Asvika kumusha kwedu paya vakagara 3 weeks. Mama wangu akatanga achienda naye kukiriniki. Kiriniki uku kahanzi aipiwa mafamily planning. Apa ari kubleed. Asvika ikoko opiwa mafamily planning. Uri kuexplaina problem. Apa ari kupiwa mafamily planning. Kusvikira mama wangu apa vatopusa tese takatopererwa tatopusa paya manje kuti saka toita sei. Problem haisi kupera. Apa mwana akarasa ropa rakawanda haasi kugaina, ari kutoramba achitodzikira. Apa mwana ari kuyamwisa. Mama kundopakazina naye kuno umwe mukadzi aiita zviya zvaitwa ane mamachechi anoita zvokuzvarira mudzimba aya asingaende kukiriniki. Ndobva vaenda kuna mbuyayo ndobva vanobvunza mbuyayo zvikanzi ndokumbira kubvunza kuti makambosanganawo nedambudziko rakadai here pane vanhu vemunenge mutsera. Zvikanzi tsvagai maglovhisi muuye naye. Ndobva vatsvaga maglovhisi aya ndobva vaenda naye. Vasvika ikoko zvikanzi mbuya mwana wenyu uyu zvakaitika ndezvekuti chibereko kana mwana achibuda handiti chinobva papozisheni chounza mwana kuti mwana abude. Pachakabudisira mwana ndopechingori uye chibereko chakavhurika. Amene kuti zvinoreveni handizvizive zvangu. Saka chibereko ichi ndakuchivhara uye ndakuchidzosa pechiri. Saka mwana ari kuramba achibleedha.
ndikati alright, zvikanzi alright, zvikanzi ndokupai mazuva 3 kana zvikaramba zvakadai ndenge ndisingachaziviwo kuti chii. Hanzi ndobva mama wangu adzoka naye kumba ndobva vanogara. After 3 days ropa rehanzi ranga ratodzikira, mabudiro araiita ranga rave shoma, zviya zvokuti kuti unogona kuchinjawo kana mapedzi 2 kana 3 pazuva. Saka hanzi ndobva adzoka futi naye zvikanzi aiwa ndombokupai futi dzimwe 3 days ndoparakabva ratopera. Rapera kudaro mwana wangu akanga akuona keya akabatwa nevabereki vangu ari ikoko ina handiko zvaiitirwa nevabereki vangu, uye pese paaienda achiona kubatwa kwaiitwa vamwe vana vangu vaya nevabereki vangu nekukura kwaakaita ari. Wakabva anditumira audio zvikanzi mama, ndotadza kuziva kuti sei makandisiyawo mumusha mamakandisiya ndichikura ndichitambudzika kusvika izvozvi ndiri mukuru mumaprograms nekuda kwekundisiya kwamakandiita. Hold on kona itai ndichoka mapopcorn for second show iri kuya handendi kona. Mashoko iwo akandibata nekuti inini handizivi kuti paakakurawo aiudzwa kuti chii, uye handina kumbobvira ndakamusiya, asi kuti ndakazonomusiya nekuda kweproblemu yakanga yakutondistresawo ndisingachazivi kuti chii. Uye problemu iyoyo yaiita yefari iyoyo ndinongoiti pfari nokuti isitaingoona sefari. Zvinhu izvozvo zvakabva zvamudisturba even pfungwa dzake zviya zvekuti kana kuchikoro chaiko anga ari mwana handiti mwana anonzi anopenga kana kuti anoita sei. Ayo pfungwa dzake munhu uya kuti kuchikoro haana kana chimwe chaakazombokwanisa kana kugona. Saka apa akunditi mama, sei makandisiya mumusha imomo ndakakura ndichitambura mama muriko, vamwe vana mai vaitira zvese asi inini makandisarudza. Izvozvi zvindiri mumaproblemu ndiri kusangana nemachallenges akadai. Sei handina kukwanisa kumupindura. Ndakangomupindura kuti bvunza gogo nasekuru vako vakuudze zvakaitika. Ndobva ndanyarara. Saka pandakazoenda kumusha muna December ndopandakazoenda naye kuna tete vake hanzvadzi yababa vake, ndovakazonomuexplainera zvakaitika kusvikira izvozvi kuti inini ndiri kutozama nepese pendinenge ndakwanisa kuti ndibuilde relationship yangu iye nenini kuti aonewo kuti ininiwo ndiri mai vake. Uyu mwana wangu mukomana waiona ndichirohwa ndichiita seweyo wakabva avhiringikawo zvekuti even now ndatombobva kutaura naye apa musati mandifonera apa atombobva kutifonera. Ndikangomutaurira chete kuti izvozvi kana kuti inini ndakumakura handichakudei kumba kwedu, peta muchiita sei muchitakura tumabhegi twenyu muchidzokera kuna baba venyu. Haadi kana kunzwa kana kuti ndimuudze kuti baba vako vanga vachiti zvakati, haadi kana kuzvinzwa zvachose. Last ndingati 2019 ndakambomitira majokisi ekuti ndakanga ndichivaka pamba, saka pamba papakangozara zvitina. Ndobva ndati ndaenda kumusha ikoko ndikati zvitina zvakangozara chivanze chese, ini bvisai zvitina zvendi panzvimbo 1, cleanai pamba patese patarisika. Akangondibvunza mubvunzo kusvika mama muri kutinetsereiko, taiti tichazozvigadzira kana vana vapedza. Ndakangoita majokisi ndikati pane mavisitors angu ari kuda kuuya, ndikuda kuuya kuzororwa. Mwana wangu akatsamwa, munoziva zviya zvekuti akatadza ake kunditaurira but akasara aitaurira murooro wangu zvikanzi nezvakaitwa mai vangu zviya vakuda futi kuzvipa mafuti.
saka zvinhu zvekuti vakandidistebhera vese ndingati relationship dzangu dzese vana vangu vakadistebheka nekuti izvozvi isitiunana vari confused handizivi kuti ndozvigadzirisa sei kuti vana vangu vaite vazvinzwisise. I think vana vanoda kungoti vanoda counseling, but since vari kumusha vanongoda umwe munhu kana iwewe chako samai kuti ugare pasi nevana utaure pasi nevana unyatsovatsanangura zvakaitika. Handiti watsanangurira vana zvakaitika papaya handitika ende wotrayawo kuti sezvo wave munhu akushanda munhu ari nani ari kunoku upota uchibatsirawo vana vako paunogona apo neapo kuti of course havangokanganwi eventually but zvinoita vanoita vachionawo kuti upenyu hwadi hwaanani. Uyu musikana yakatoroorwa kana zvichiitawo samaiwo vari kunokuwo handiti iye ari kumusha ikoko kwaakaroorwa ikoko itawo kuti kana paunogona kubvunza kuti mwana wako saka chiri kutengwa kumusha ikoko chimudzidzise kuti aitewo zvaanogona kuita nemaoko ake, kuti kuri kutengwa mavhaselini, kuri kutengwa chichi womuhodherawo homupawo akabatawo zvimari zvake akaita independent kumusha achibatawo zvimari zvake achididi at least adzonyanyi kudhipenda nemukomana plus pfungwa dzekuzonyanya kuti ndatambura ndazodidi ndakatambura ndikadai dzinenge dzavewo shoma. Handitiona vadzidzisa vana vako kuti vadzikwanise kuzvimirira netsoka dzavo nemaoko avo nokuti its like panenge panotoriwo neseku inotoda kutobhrekwa iripo. Handitiona inenge itoripo seku yekuti ubrekewo ndisingaziva kuti kola iwoni pachako unonamata zvakaita sei but kazhinji kacho panoita zvinhu zvakafanana neizvi pane mweya anoti mageneral cases ayaya pane mweya inoteverera rudzi kana inoteverera bloodline zvokuti maybe unogona kusangana zvawakapindana nazvo iwe mwana wako anogona kupindana nazvo. Handiona kana wakatanga nenhamo unoona vana vako maybe vachingodaro zvimwe zvo zvauda kuti uchinamata uchibreaka macases ayaya. Handiona uchibreaka macases aya kuti vana vasunungurwewo zvavanoitawo kwavanenge vari koko vawanewo kudi kubatsirikanawo vawanewo kuitawo life iri nani. Handiti wazviona and there's no need yekuti vana vachavaendesa kumusha kwababa vavo hapasi kana baba vavo vakura mbuya vavo variko kwenyu kumusha ndokumusha kwavo ikoko uku kuvakaona nhamo kuti urambochodzisira kunhamo futi hafichabetseri and clearly zvongotadza kuti vana baba vacho havana basa nevana avo saka what's the use yekudzosera vana kwakadaro. Ingoshandira vana vako chingochengeta vana vako batsira vana vako semusikana akura akuzvimiririra ingomubatsira kuti atange zvikuita noupenyu hwake. Mukomana uyu wongomekawo shuwa kuti maybe waitawo kana zvichiita tora passport yacho apindawo muno muSouth Africawo umutsvakirawo zvokuita. Ya ndizvozvo nekuti inini chandakadzidza handina kuenda kuchikoro but vana vangu ndakati handidi kuti vana vangu vaite zvandakaita kunyange asingagoni kunyange ngaangoendawo ndingori neshungu yekuti vana vangu vaendewo kunosvika vamwe ndoshungu yenditori nayo kola iwe uri kushanda paiko zvino mate uri kushanda kupi? Inini ndiri kumumba ndiri kuDurban. Okay kuri right vano zviri nanazvo zviri nani handishori because ndinokwanisa kuriritira vabereki vangu ndichichengeta vana vangu handishori. Kana zvaizombowana ukaunganidza mari yako iko zvino handitika unongoshanda mumba kana unoitawo itawo zvima extra job kola uri pamurungu apa paunoshanda pamuindia apaka paunobuda papaya hodha tumwe tunhu twaunenge uchindotengeserawo vamwe vanozivawo kumazimbabwe kuchitengesa uchididi handiwana kuti wedzere mari yako. Kana dai zvaizogona waimbounganidza tumari twako paunoenda kumusha papa imbotora vana vako vose vari 3 kola umbotora vana vako vari 3 imbotsvaka kana pokuenda nevana vako kuchiholiday muri 3 muri 4 makadaro handiva tune 3 vanaka plus iwewo muri 4 mukutsvakawo kana pachiloji chakachipa chekuti unogara nevana vapokangamwa vangofugwa vangoti kondo zviriko kunze uku ndo zvinoitwa nevamwe because clearly vana vako watozvizivi handiwazviona umbovatora tsvage chiloji kana chakakana kuenda navo muchinhu ekfc muyamuya wobhadhara unosvika muchinhu ekfc nevana vako moswira muri kozuva rose muchipinda muchidini vachionawo vambokangamwa handiwazviona because iko zvinezvi mai vacho wavepo waakufungwa kuti 41 aiwa uri mwana mudiki handiwaona tora vana vako mboenjoya nevana vako umbovatora indi hamene kwamunende kuchindaonavo kuchikenini kana kupitsa in hamene kuzimbabwe kana iriko handiwaona vachidyawo vambokanganwa nhamo mobva moenda kana muri muharare moenda kana kwamupedza nhamo chaiko handiwana nevana vako try kubhonda nevana vako kangone zvipa kana 2 weeks uriko 2 weeks dzomeka sure kuti uri kubhonda nevana vako chisumbu chese chauri kuita nevana vako handiwana that pain inoita ichitawo shoma handiwana vantu vachinyatsofirawo kuti no mai vedu vane rudo nesu pane macircumstances akaita kuti vatisiye kwatakanga tiri handiwana
because sometimes ukaramba uchingotumirako nezve zvakanaka uchitumira uri koko kuno kuSouth Africa zvakanaka chose andiwana asi unoda kubhonda nevana vaka zvokubhonda navo zvokutobhonda navo vachikuyemerawo vachikuchemerawo vachikudzawo zvakasangana zvomuupenyu uchitaurawo navo uchivaudza inotodiwawo quality time yakadaro nevana vako uchaona kuti chero naivo vanotosununguka uchaona chero naivo ka zvinhu zvavo zvinogona kutofurika because vamwe vanenge vane maanswered questions avanenge vanawo imamukwanisi kupindura because munogara muri kuSouth Africa kunoku. Take your time, tora unganza zvimari zvako iko zvinochengeta zvimari ukatumira imwe pasi pepilo ukatumira imwe pasi pepilo ukatumira imwe kumusha imwe pasi pepilo paunoenda kumusha tora vana vako enjoya nevana vako ndio life yachamutorarama iyoyo only live once ufunge hakuchina imwe life after iyoyo ubhonde neva kana vane mibvunzo anoda kubvunza achibvunza vana vanobata vanozoziva unovaudza rize ndakazokusiyai zvakadai wovatsanangurira iwe samai vanoda kuzvinzwa chibuda muromo mako iwe samai anditi wazviona zvakafanana nemukuru pakandibvunza mubvunzo iwowo ndiri kuno pafoni handinokwanisa kuita sei kumuexplaina ndakangoti bvunza gogo vako aiwa kune zvimwe zvinhu hazvichadi gogo manje zvatakukudza munin'ina hazvichadi gogo izvozvo izvo zvakuda kuti iwe uchinoita open kuvana vako gogo vane pavanotaura vakagumira gogo havambozivi rodhi yose nepawakapinda napo pose pane vamwe zvimwe zvavasingavaudziwewe zvakuda kuti uchidzokera paground chako zvatakuudza izvi unotora vana anditika just weekend friday woenda nevana saturday sunday modzoka antiona uchinyatsotsana vana vachichindaisa vana vangu ndine mipano toda kuti musununguke mundibvunze mibvunzo yese zvamuda kuti mundibvunze zvamusina kuona maanswers nhasi ndinemi harisi responsibility yako yekuti vasanangurire vana vako kuti zvikazada irresponsibility yako iwe because you are trying to mend whatever happened nevana vako vana havasi kuziva kuti reason yekuvasiya chii antiona pamwe vanenge vane zvavakanzwawo kwakanga wavasiyawo zvakaita kuti vana maybe vanotonika hatred kavana kuti wadziwewe havazivi chokwadi vanoda kunzwa chokwadi kubva kwauri iwe mai vacho andiona uchivatsanangurira uchitaura nevana kuti let's close the chapter vana vanoteerera mai vavo takapfuura napo vana vangu asi ndabuda tichikangana tiende mberi noupenyu patinogona uchibatanidza vana vako ava iwe mai ndinokwanisa kuzviita mbuya vakwanisa kutora mwana uyu musikana mukuru nevana 2 ava kuna vamwe baba uvabatanidza but iwe samai ndonogona kugara nevana vako pese uvabatanidza andika kuti hazvina basa kuti uyu ndoukuku imi muri okuku mose muri vana vangu makusanganiswa neni kutsina nababa venyu andika saka ndoda kuti mutitene as such batsiranai uvadzidzise rudo vadzidzise kubatsirana vana vakuita kuti upenyu ndehwamwari ukanzi nhasi wadarika iwe watizii vana vanosara vakastika vari 3 vakadaro hapana zvokuti uyu ana baba vake usu tina baba vedu zvinoda iwe mai uinde paground unogara pasi unoita shamwari nevana vako useke nevana vako utambe nevana vako uve open kuvana vako vakutsanangurire zvavanoda zvaunoita nevana vemurungu wako kwaunoshanda ikoko handi unotamba nevana vemurungu wako uchidii indoita chikudo ichiyo nevana vako kumusha uko kuti vasununguke vagone kubvunza vanoda kubvunza wodzoka zvako ya ichokwadi sisinei nekuti panika mukuru uyu ka ipopo handizivi kuti pachitori nenyaya kuti anyatsonzwisisa kana asi kuve zvake open foni yako okay foni yako iri kudzora volume sorry kuve open kwendiri izvozvi manje akunyatsoona kuti zveshuwaka zvese ndinomira naye panyaya especially panyaya yaakasangana naye yekuhospital nezvaakazosangana nazvo izvese izvi anombobvira awana kana even ihope kubva kumusha kwake but still mwana uyu 21 mwana kola still anoda kunyatsotsanangurirwa newe because remember mwana unoziva vana vanoenda kuita zvinda imi vanhu vakuru munoenda kwaita mhepo wani kwaina mhepo chako munoenda wani izvo zvinhu asi pakatanga kuuya munhu achituka munhu apa musingaziti nyaya yei munohakira mubva vatanga kutukawo munhu poya mumwe ari kuparidza mohakira mutanga kutaura zveshoko ramwari muchitoka ndawo mavhesi handi ndizvo zvamunoita mwana anongohakira pamwe izvo so inyaya yekuti akasangana nezvaakasangana nazvo iwo ukati ukamubatsira anotenda but kwaakabva zvaaiudzwa mashoko aiudzwa haumazivi and inguva ukunitaridza rudo and everything pakumubatsira zvese zvakaitika and what not but mwana uyu anenge achida kuti ugare naye akura 21 kuti akubvunzewo mubvunzo anoda kubvunza uchinyatsomupindura kuti uclear up zvese ya ichokwadi saka iwe chienda kumusharini posalt indowanzoenda mumadhisemba sekeke muna dhisemba iwe vanhu zvaunoita zvinenge zvichidhura kumusha dhisemba nokuti dhisemba munosanga chienda kumusha handiti iwe chiti kana kunana oktoba uko septemba ugara wazvibhukira kwanoda kudi kuinda mapuraisi asati akwira paya
uone kunodi kunobhonda nevana ndo chinhu chiri important panguva inoi. Uchazotiudza kuti zvinhu zvevana vangu zvakutodai musikana akagara seko akaroorwa ikoko. Anoti zviri nani but zvinji zvacho ndongopota ndichimubetserawo zvangu. Okay, let me finish. Anoti zviri nani? Iye anoti zviri nani but zvinji zvacho ndongopota ndichimubetserawo. Ndo zvandati kumubatsira kwokuti iwewe mwana ati handina chakati otenga otumira hazvisizvo. Chiimpower mwana wako kuti agone kuzvimirirawo semunhu wemukadzi ave independence sezvawakaita iwe. Wakagumira grade 7 handiti asi wagumira grade 7 wakaziva kuti kunotogwa passport ukaziva kuti noenda kutsvaga basa kuDurban ndakushanda handiti mwana uyu ari pamurume akasati kuti rambanisa mwana nemurume wake chidzidza kuti mwana uyu iwe kumusha ari kuita mari mafuta ekubikisa chaiwo kumushoko igold handiti kunzwa ukamubvunza grocery kumushoko rinotengwa uchihodzawo mabhokisi emafuta yawo uchipa mwana wako achitengesa chunganidzo mudza kuti ndikukupa ekutanga 4 mabhokisi akapera wodzosa mari kuno kundokuhodhera mamwe ndichikutumira handiti wazviona ikoko uite mari yako adzidze kuita independent umokwana mazityika uchimutumira mazityika aya ndaunza mwanangu dirisa nechibagi dirisa nenzungu dirisa nedai chitora nzungu dzedza ukuye dovi handika utengese riri dovi uchidai mudzidzise impower mwana uyu musikana because it seems as if hazvimo mari. Azvekutengesa zvirimo because akatombondiudza ndikamuti ndichaona kuti ndokutsvagira chinyi. Samurume wacho anoshandei? Ari kuChegutu. Achiitei kuChegutu? Anzi kumaina meno maini iri ikoko hanzi inonzi chinyi handisati ndatombomuona ini munhu murume wachini. Mukorokoza? Aiwa anoshanda mumaini imomo. Aiwa pakanaka iwe chiita zvatakuudza kola toda kuti kuzodzokawo nefeedback ende nyaya yako thank you very much because wabata vakadzi vakawanda ndachiona macomments wabata vakadzi vakawanda ende wadzidzisa vakadzi vakawanda ende wataridza vakadzi vakawanda kuti abuse iriko ende abuse iriko kudaro tisagarire abuse ukatadza zvevakadzi vakawanda kuti unokwanisa kuzvimiririra until there is light at the end of the tunnel. Iwopo wakapinda napo pakaoma pakawanda vakadzi shoma anogona kumira pachina chitaura kuti ndopanda zvandakapinda nazvo izvi asi wakapinda ukabuda handi story yako yadzidzisa vamwe vanhu zvakawanda yaitawo lesson kuvanhu vakawanda handitika unfortunately tine imwe nyaya iri kuuya iko zvino izvi itori more worse than yako yangu achitaura panapa indoda kuti uteererewo unzwe muone kuti nyika yakatakura kuzara nyika yakatakura zvinorema vanhu vari kuremerwa vachifamba. Kosi singa ndoda kukumbira mbobvunzawo madiaries. Baba ava vekutanga avava. Pane zvakanga zviri kunetsa kumwana like izvozvo zvekuti vaipa mukadzi wavo ngati girlfriend yavo foni kuti ataure nemwana iye mwana ari kuda kutaura machinyi maproblems awo chichi. Saka inini manje andiudza ndakaudza chinyi hanzvadzi yani yababa wake but yanga isi kunzwa zvakanaka ndopa wakati zvikanzi inini maiguru handisi kunzwa zvakanaka chinyi nhamba dzehanzvadzi yangu idzi imbotaurirana muri two because imimi ndimi vanhu vane chinyi vane mwana uyu iye ambokudzayo chikonzero chezvaari kuitira chinyi nyaya iyi saka zvadaro inini ndokuzosiva kwandakaita nhamba dzababa ava saka ndamutaudza paya iye akabva atoti zvikanzi ndaitotsvaga nhamba dzako pese apa dzoka mukadzi wangu tigarisane. Saka iwe uda kudii? After how long? Saka mubvunzo wawabvunza apa wabvunza waunoda kuti madiaries akupindire papi bvunza madiaries. Kuti aiwa ndiri kuda kuti ndiudzewo madiaries kuti varume ndozvevari tarisa inini after 22-23 years more munhu akutanga kufunga izvozvizvi wazonaka chinyi paizombokutorera umwe mukadzi iwo uripo ndokumwe kufuririka kwetinoita isusu vanhu vevakadzi todzokera futi kumatopi iye akasiya nyaya ndanga ndamutsvagira akutangawo nenyaya yake
saka panongoda futi kungochenjerera ipapapo. Ini ndakangomuudza kuti aiwa hazvisiri izvo zvandakutsvagirai, kana zviri izvo zvemuri kufunga izvozvo kwamakandisiyiwa munokuziya, endai munotangira futi ikoko. Ko vakaenda? Havaendiko. Ko vakaenda? Havaendiko. Ko vakaenda? Havatoendi. Vakaenda kavariko kuonekwa kuti tipeka mari dzedu dzawakasara nadzo. Obva abvisa zvodii? Mira tindi nenyaya, obva abvisa zvodii? Aiwa handidzokiko. Kola. Mainin, garai matongovhara mugodhi uyu zvakatodarika kudhara, it's a closed chapter. Don't taurai nyaya dzemwana kana muchitaura nemurume uyu. Otherwise mwana akura uya muna chekutaura kana unless mwana agwara or something, plus mwana akarwara hanambobvira kayakuzora mwana wake. You don't need this man and you can take care of your child. This say mwana kufisha zvatuzvara panapa. Because ngakana kuti ndoda kuvhunza madiaries kuti baba vaya vakudai. Handisi imi makujoni here mainini. Makugeza kama inini. Status anenge musati mafoni penyu pamwe zvimane dako rakasvika uko. Matsvukira. Saka unotsanenga asikadi kuona plus mupe kune zharaka. Anengoda kuchengetwa newe chichimushandira manje. Saka usatombofunga idzodzo dzokuti kwai baba vaya vakuzwa. Usatombodzifunga, gara watongomuudza kuti iwe siyana nendachikuita newe after kana ukanopiwa chigwere nhasi. Iwe ngopa mwararama usina kuenda kunopiwa chigwere after 21 years. Vakadzi vose vauya nekupinda vachienda uchiona. Sisimerika. Baba vaka inini ndanga ndisina kumbobvira ndakatsvaga chinyi nhamba dzavo. Ndaiti kana pari zvese zvendini kana kuti ndichida kutora mwana handiti ndaitaura nehanzvadzi yavo. Kana ndichida kutora mwana kana kuti ndichitumira mwana mari ndichida kuti mwana aende kumba kwedu ndaitaura nechinyi nehanzvadzi yavo. Even nyangwe ndikanyatumira mwana wangu mari mufoni aane chitupa ndotumira mari muulaini rake ozvitorera mari oenda. Ndaingoudza hanzvadzi yake tete ndatumira mwana mari, mwana ari kuenda kupi kumba kwamama wangu, kana achazodzoka anga akuudza here. Pamwe otondiudza kuti akandiudza kuti ndiri kuenda kwana gogo, mama wanditumira chinyi mari. Ndikati ndangokuudzai kuti mundini muzive. Handina kumbobvira ndakatsvaga nhamba dzavo kubva pese pakatangira pakazoita mafoni apa. Anambobvira ndakatsvaga nhamba dzavo. Ivo hanzvadzi yacho ndiye akazoti maiguru zvinhu zvemuri kutaura izvika inini handisi kunzwa chinyi zvakanaka. Imimi zvese munongotaura nenini ko nhasi ndikamuka ndisisiko. Imimi munofanirwa kutaura nachinyaya. Pane mwana akapa mufanirwa kungotaura nababa wamwana monzwisisa. Saka ndobva ndakangomutaura ndikati aiwa, saka kana uchidai mwana unonga uchiti aite sei iwo uri kuti mwana anga asikunzwa zvakanaka, mwana ari kurwara, mwana aitokumbirawo kuda kuti iwo uye uzomuona ndiwanga watori padhuze, ini ndandiri kure ndandisingakwanisi kuona chinyi mwana, iwo wakupa mukadzi wako chinyi foni kuti mwana aite sei. Mwana akati ndakatukwa nemukadzi wako 3 times. Zvinoreve izvozvo zvikanzi nangaitotsvaga nhamba dzako. Nyaya yatochinja zvendiri kutaura nezvaari kutaura zvakabva zvatodini zvatosiyana. Indakabva ndangoudzawo chinyi mwana wandikati inini baba wako handisi kuchakwanisa kudini kutaura nawo because nyaya dzevari kutaura hatisi kuwirirana. Pakatika kuti ndaitotsvaga nhamba dzako ndoda kuti udzoke iwewe pachako taura chokwadi munin'ino nyatsozi chokwadi. Mumwoyo mako mukati kati wakahwa sei iwe uchiwa voice rake after all these years? Ndakatonzwa hasha nekuti dai anga achida kuti inini ndidzoke padhuze nayeka unoda aibata mwana wangu zvakanaka. Akatonyatsotororatidza kuti mwana uyuka kubva chibvapo haana kumbobvira aita keye naye nekuti aibhadharira mwana womwe mukadzi wakabva naye kumba kwake fees. Inini wangu achiita sei achidzingwa kuchikoro kusvikira ndazotanga kuendako ndazonzwa nyaya iyi. Handina kumboda kumutsvaga, ndaingotumira mari kuna mai vaigara nemwana uyu. Handiti chii chakashota, ndo vandanga ndakungokomuniketa nawo, ndo vaitoziva kuti ndiri kupi. Kana even pakabva mukadzi uyu paakasiya mukadzi ari pamba achinogara nemukadzi wanga ari naye kuharare ikoko ari ikokokoka, mukadzi ari kumba ukoka, hanzi pekutanga aitofunga kutoti inini sezvo ndini ndaienda ndichinoona mwana handiti aitofunga kuti inini ndakadzokerana nemurume uyu. Hanzi vaitotaura kuti anonyemedzera kuya kuno kwanyemedzera kuona mwana achitora murume wangu kuita sei. Hanzi achitotaura zvakawanda.
maiguru ando vakazotaura kuti mainini munhu wemuri kufungira uyu haasiriye ende munhu wemuri kufungira uyu dai maitoziva kuti haasitombori muzimbabwe munomu munhu wemuri kutofungira uyu ka nhamba dzake ndinadzo anotogara achitofona anotogara achitotumira mwana mari anotogara achitotaura nemwana palaini panhamba dzangu idzi foni yekutanga yekuti zotengera mwana wangu inini ndakatotumira maiguru ava mari ndikati ndimi kana mukapinda mutauni mutengere mwana foni iri nanewo yekuti ndizokwanisa ndichitaura naye pane kuti ndibvunze kuti mazuva ano aripo here moti haapo ndokandaziva kuti ari kupi ari papi ari kuita nezvei mwana wamusikana ndio vakatomutengera iwo nditi ndamutumira saka maiguru ava ndo vainyatsoziva chokwadi chependiri nekuti ndo vaiziva even kana nhamba dzamai vangu inini kana pari nechaitika pamwana kana mukanditsvaga panhamba dzangu ndikasabatika kana kuti kunonetsa kufona kunodhura nhamba dzamai vangu idzi. Alright, awa takunzwa mainini chiwe zvokuti chinditsawo favor inisasiva kusha achibhloka nhamba dzemurume handichatombota ndakatobhloka kudhara muna patone 2 months ndatomubhloka chibhloka nhamba iyoyo uite muvhoni upenyu wako iwewo toda tuzotudza kuti vediwe umbozonditumira mapictures nevana mai muchifara nevana maenda kwamurenge muri nevana muchifara kuti gozoonawo ubonde nevana vako ndozvina tiri kutodaiko zvinezvi chiita samai make time for vana uite make up for all those lost years dzavakanga vari kwakasiyana siyana vana ava newo chitambura wochidini inguva yekuti zvinochifara kona inguva yekuti uchifara ungati kutambura kwese uri musikana uri mubva uri mwana mudiki kutambura wotambura zvewachembera kana kona ndesvanguva yekuti uchifarawo nevana vako iko zvino maita basa simeri. Alright, Linda, thank you very much Anditika. Thank you Nenya yako, thank you. Tabatsirika zvakanakisa. Maita basa. Alright, thank you. Right guys, upenyu mutoro hanti mashora let's hope no, vanga aripo hana kusa message. Miraitone. Let's wait and see. Atondibvunza how long will the other lady take. Right, mirai ndinzwa kuti achiripo pamwarara dza9 rega itinzwe. Mirai nditange ndanzwa ndisati ndati ngatigare todzoka pana patisedza kubata munhu. Mirai tinzwe. Because angachida kupinda na 7 chaidzo. Ndanda kuti tikati pamwe marara muchiripo here? Hello. Hello, ndanda kuti pamwe marara muchiripo here? Topinda here? Sisi ngatipinde ndamira ndikushaya kuti yowe hameno battery rangu kuti chandisvitsa kupi zveshuwa but ngatimbo aiwa ngatipindei parinenge ragumira ipapa ndipapo right saka regai ndokufonera kana ndapedza izvozvo ndakukata iripo iyi tobva tapinda nei ndandangocheka kuti muchiri makasvinura here. Alright, sharp. Right. So guys, don't go anywhere. Don't go anywhere. But nyaya iri kuya painorwadza guys. But andifungi kuti inopera nhasi. Zvanhasi haipere nhasi. Saka asi chirega ndikate musaenda kure tidzoke tisabatanidzwa nyaya idzi anditika. Stay tuned.